Hey guys. Hi guys, what do you say? But try to clean the camera. Hi guys, what do you say? Say guys. Want to get guys. Wait at tichidya tiri kuda kutodya ndobva paita dispo muko saka paita disco saka mongo tiregererawo tichidya edu mashizha edu aya handitika tichidya edu mashizha edu guys tichidya mashizha edu takaenda tichidya mashizha edu aya right guys, muri say guys, how are you guys? Are you good guys? Muri say ndatirega ndikurumidze kuuya kuti ndigozokwanisa kuti ndiende ku TikTok. Because ndakavhura ku TikTok ndichine phone 1. Kundai nachikumbira kuti uvhure ku TikTok kana ndovhura ku TikTok wesa number. But azvibetseri manje because munhu andotaura naye anofanira kutaura pa phone. Saka ndine phone 1 panapa. Takamirira kuti kundai abate sisi vedu vagotengera imwe phone sekuvimbisa kwavakaita. So takatongomirirawo bakuna kundai takatongomirira chinzo kuti zviri kufamba sei kwaibeta sati teta kuise one name surame unati vanhu vese ku Facebook vatizira ku TikTok vanhu vese ku Facebook vatizira ku TikTok because ku TikTok TikTok iri kutobhadhara better than Facebook and vanhu vese vatizira ku Facebook ma content creators makambozvionawo guys kutangosara kuti vashoma. Anyway guys, tichidya ita mchitegana guys. Hi Zema, how are you? Hey mami, how are you mami? How are you mami? Mse go ama duwe. Kwa TikTok yanetsa TikTok yanetsa because TikTok inenge tori instant payout vanhu vatizira ku TikTok chokwadi makontent creators ese ndaona azara ku TikTok but nangu Facebook ndine vanhu vasingaendi ku TikTok saka ndinotouya kwandabata nzara ungabata nzara uchidya iwo mashizha yawa unomagona umadyere Hilda mashizha guys. Phone yangu mundu zotave vangani iri kungorambira pa number 1 iri pa same number. Hi Chenayu. Mandu dzo guys tavanga ndingorambira pa number 29 number ndo pari kungorambira patatangira saka mundu udzawo guys kuti tiri vangani. Tanaka, how are you? Maudi, should say. Thank you, Cynthia. And they told me, guys, can I mam? And I should get to one into the years that was a from Banato. Tell him, Mommy, at the one, mum. Tell him, Mommy, at the one, Kutubu that she did. What do I want? Hey, Musa posted now to South Africa. Hey, Musa posted now to South Africa. Anyway, unaona utajoku posta uri blogger. Unga blogger, unga uzira blogger joku posta. Kana ndio unga uzira blogger tiposta chakati munyadzi vanhu muda munyadzi vanhu toposta dziri kuitika trending musaposta dziri trending saka makutondicontrola saka muda ndiposte munyadzi vanhu muda munyadzi vanhu dziri kutrenda musaposta dziri kutrenda. Garai muri up to date. Tinoziva kuti zviri kuitika right now zvinorwadza zvinopisa stress. Yes, Tari. I know that for a fact. But garai muri up to date guys. Muzive kuti chiri kuitika. Mufambira papi musafambira papi. And kuzvi avoid kana kusara kuzviwa hazvina zvinomisa because muchangomisa smell chete. But kumwe kwese ndo trend news dziri kufamba. Plus ini ndiri blogger. Guys,
blogger ndinotoposta chero chausingafariri ndinotochiposta chaunofarira ndinotochiposta animona saka don't expect kuti munozodudzira tanzi musaposta zvinhu South Africa yemu kuti kutuka kwenyu kana kuti kunyora kwenyu chatasa kuposta atitomboverengi vacomments ini ndinongoposta ndotorova pasi potokuita trending news dzimwe dzotouya futi nditoposta ndotorova pasi saka memishito zvinetsa paipa nekuti musaposte musadai because kuposta chenge ndichingoposta guys ndichange ndichiposta because ndo zviri kutoitika paground ende hatinotinga zvirambira kana kutizira naye akotandi anenge asingadzidi unongoona kuti ipaposta idzodarika kunoda kutudzira kuti musaposta kwaine rimwe mukadzi mukuru udoya kuzondora kwai ndosaka muchitukana keti unoshaya kuti munhu achinyora komende yakadaro anenge achifungei chaiko chaiko izvo zviri kuona ndakafa nekuti ndakatukwa ukuona ndakafa nokuti ndakatukwa gore rose ukuona ndakafa ukuona ndakatofa so zvokuti ukatokutobva uko mukadzi kuri kurembedza mazamu guys kuya kuzonyora kwenyu saka muchitukwa ndakuti handimbopinduri zvakadai mhepo dzakadai hanzi mami opening kutiktok control inini hanzi iwe open ati unologa here koko opena ndikushandira shumba yenyu tari shumba yangu shumba yangu miss you too Sheila guys aiwa game rangu riko musi wa 4 July guys mutendro vashumba guys hanzi ndoriga unongovhurega kudza vanhu kuti vanhu vanzwe hanzi azvitenda mchela andisati ndaisa app yacho mira ndigoudza bamnini vagorova ndingikiri vagorova ka1 app iripo app yacho inodaro ndichazviita hanzi mamarova macheke kubasa wangu kati kudai anopota achipinda malife kubasa the social media has got latest news ini ndoposta kwai musaposte idzodzo mukuti pastress nokuti sisi meli ndova makadherera manje ndakachinja ndichange ndichiposta dzeSouth Africa everyday pandatongoona update ichenda because in magroup eSouth Africa ndiwandida wakaonda kuZimbabwe ekuSA ndinotora magroup akaonda saka ndototora iko konchiudza kuno kuti vanhu muzive chichiri kuitika izvozvi munhu andinaye panapa handika anzi but moitawo muchitaura nemari kuTikTok right asante ndisingavaoni right now because ndambovhura phone iyi guest riri kuuya saka ndisingavaoni right now kwaisi dzinenge tikwasidza munenge muripo dondowari ndisaka chikupai update munenge muchiona moziva kwekufambira anditi moziva kwekufambira zvino kana musingazivi kuti munofambira kupi mobatwa andi muti abudina kumusha saka tichikupai update moziva kuti okay uku kwapostwa kuri kupisa toavoida ikoko uku manje moti yamundi kudzwa update ndokupa ini ndinotokupa ini tina musingani mukutongoiwana chete update chavangani hi peace chavangani chavangani guys hi Linda tavangani guys tavangani amumbofine BP Faustina ndokuti muzive kwekufambira anditi right now muchitanza mudi kuudziwa saka uchabuda uchinda kubasa ufamba nepari kubasungwa vanhu usina kuchitwa ndota BP wotodya shumba wotodya iri gono iko zvino zviri kutoitika chitongomirai mutongofamba mutongoona chichikuitika muze kuavoida muze kuti toenda neuku because muchapfuura nepari kusungwa vanhu muchiti kwaitidi kuona update hetu kukudzwa BP zviri kutoitika kukudzwa BP kana kusakudzwa BP ndo zviri kutoitika paground BPA pisi foni yako irikuita sei 46 tiri 190 teganai guys tifambi anzi iye musuna ari kuita imagine iwonzi kwai usaposte imagine ngotirasa mazino ya kuWhatsApp guys teganai tifambe nenyaya chine munhu akamira apa pana idzo nyaya idzodzo yani mukona kuti yaenda uya naye so inyaya zviri kuitika right now kuSouth Africa ikokoko andika pana baba vari kushayikwa nemwana ane 2 years imimi muri kuti hatidi kuzviwa come on guys sometimes be real hatidi kuzviwa musaposte muri kuposte zviri kuto it's a real life zviri kutoitika this is reality kune zvinhu zviri kutoitika right now
handika tiri munhu akutotsvaga mwana right now nemurume asikuzikanwa kuti vari papi animaona imi moti kwanza tiri kuzviwa. Come on guys, izvi ndodzo ndichaposta kusvikira zvapera. Thank you Annabelle. Thank you Annabelle. Asi Annabelle wedu mazana uchambonifonera kubva zvakangodliwa ku TikTok wakabva wangotisa. Ko indi ndakadini Anna. Shuwa usandidaro Annabelle. Indi ndadi shu. Fambai muchiziva zvenyu imi. Unotonda nevarume. Varume muri nani munomanya ko vakadzi munenge mune vana. Pane kuti muzive zviri kufamba so atini kuzviwa. Izvozvi ngatiende good news kuti ndikuudzei kune vari kuda kuenda kuZimbabwe guys uyai munyorese mazita enyu kwandiruko. Kune vari kuda kuenda kuZimbabwe come and nyoresa mazita enyu. Tinenge tine ka breakthrough mbijana katinako but now kwandakafonera ndichitaura ndakanzi sure simeli munga advocate vanhu vasina musina kana chamakabata kana kuti ndo list rinoda kuenda kumba kana kuti tozviita sei. Asi munenge muchipopota amutozivi neeffort andiri chitombokuitirai kana kuseruko kuti ndenge chitozama kutokuitirai effort kuti noti tichitoda kuti zvinhu zvifambe imi guys ndakagara kuSouth Africa guys amuna chamungandiudza panotanga zvinhu zvinenge chokunzwisisai ndenditori mubhutsu dzenyu because pamunenge zvamunazvo ndakazvipinda for years saka panenge ndotozvipinda mubhutsu dzenyu I know. Remember kuti paitika zvinhu izvi guys pekutanga pakatanga kuitika first xenophobia ya 2008 ndini ndakaenda paground ini makangamo vamweni mamusina paFacebook imi vamweni mamusingandizivi ndini ndakaenda paground inini ndindakaenda ndekupiga izvo ndikaenda vaka kutsakani monyoresa kwandiri ndokumbira kuti alright ndokumbira kuti munyorese kuna Kundai ini zvinozondiwandira nyoresai kuna Kundai nyoresai mazita enyu kuna Kundai mese mukwane 75 kana makona 75 ndodzokera kwandakafona suro kuti ndauya nawo ava iyi namba 75 vada naumba kurumidzai kuactor vada kuenda kumba nevana nyoresai mazita enyu evana zvese nyoresai mupe namba jina auye kuseri nyoresai vada kuenda kumba tavangani guys teganai tifambe ngati nyaya hatingafonere munhu kana musati nasvika 500 guys tavangani pamonzise badinachola so ndisiri kutombotaura dendatopedza kudya Linda nyoresai kuna Kundai mazita ndichitofighta for you kuseruko asi munoya motanga kutotukirira pamaposti zisaposte izimbuya iri zimai iwa uchembere iwa usuda zimbuya mwana ndakangotanga ndiri zimbuya hasina ndaitori zera rako ndaitomona zera rako iwe zvinhu zvamunotituka nazvo so zvimwe zvinhu hazvisi relevant so Tegana guys. Kai Kundai upi Linda autozivi Kundai wacho. Saka hausi munhu wepano. Autozivi Kundai hausi munhu wepano watongouya kuti uzoteerera nyaya. Zvino ndiri kunde nchitirawo zvemadhairi zangu ndowanofa kutanga kupinda mbasi. Naimiriwe. Ndingapano notuka kumaraini. Guys kana ndimiwo tonga inyaya. Ndingati ndakupa vanhu vekuona notuka kumaraini zakupa madhairi festival kukana madhairi zakaziza basi. Pamwe madhairi ndiwo anotozadza bhazi racho because ndine vamwe izvozvo vari kuMossel Bay uko vatopinda mulist ndine imwe nhamba yabva nepaMossel Bay apa muchaiona live yacho iri kuuya ivi kungoya kuhonyaya saka usingazivi Kundai hausi munhu wepano munhu wepano anoziva Kundai Linda tava muzivisei asingazivi Kundai asi wepano ko Shumbures unomuziva naye Anna Shumbures unomuziva imagine queen ivo vari kutanga kuti ndovakutituka ivo vari kutanga kuti ndovakutituka ivavo unosheya kuti vanoda kubatsirwa sekuti madhairi tagara tine problem vanhu tagara tine problem mazimba tine problem chisingaiti nepasingadi kutukwa unoti wauchifila beta so kuti ndatuka munhu because andipa update ugotofila boso kuti ndatutuka munhu because ataura rake update papeji pake hana kuya kumba kwako watonosvika kwangonotuka imi muri kuSA kwacho. The reason why ndichitomiridzika kudai so is because I was in your position. I know these things. Hey taizve ku UK, hey seneni zvoku South Africa ndiriko kuSA
ungazvidayirewo masaladi wayo ndingati kwaisere nezvo ku South Africa saka South Africa ucho pamaimirigwa neni ndiriko maidi kuti serei nazvo izvo zvindodza ndikukumirirai ndiri ku UK1 hasi ndikuti nyoresai mazita apa asi mimi muchingovukura apa vanhukadzi vakarembedza mazamu mai mwana zvose nevarume vakarembedza makumbo echinumber 3 pakati apa na simba inzara chete urishatoitwa sei guys kana svika panhamba 500 mundiudza ndisitope so kudya ngwarira nyaya dzemakuhwa ngwarira makuhwa ndiwa munongwarira kumakuhwa kwaketi hamuvhoisi uku muda kuya kuzodzaini pano kwaketi namuvhoisi uku hamutauri kana chinhu kwaketi ukweni kana chinhu hamutauri uku muda kuya kuzodherera sisimeni kwaketi muzati munodziwaka munotukirirwa zvepakati muda kuya kuzoudzaini pano yesi chinanana munotukirirwa mai kubvumburudzirwa mai kubvumburudzirwa mai uku muda kuya kuzoudzaini pano kwaya kusaposte idai munomuudzawo kutioni kuda kujairira manje ndichada kuchinja nda kuita saiye keti ndongwangoda kutukirira yona mai venyu singaiti mukaure mukaure because munodherera ndikadya ndiwana energy maona so munhu anga amuita ezvinhu kutora nekudai ndichiita washeni alongside koko yacho kekuzero nditaura nemi ndichitoita washeni yangu uku ndichitobika zvemanheru nai ndingazviteedzere ipapa nyama ndiyasandadzanga bozo protein inodiwa protein naye hakwechida kuda kundijairira uko hadi kunza ngai ndanditukaketina amudi muda kungwarira kutuka ino because ndinandi kutuki ndendiseka nemi ndokuteerera makutondiwanzira se ndikandikondedi guys as much as recorded I know what you are going through right guys maswera se tavangani hande kunyaya tingatononoka hande kunyaya maswera sei guys maswera sei ndita ndichidya chido nhai zvako aiwa mwanangu unoinda dondo arinoya kwakuchidonha donha kusikunyatsonai kwakuchingodonha donha so guys maswera sei kumatima nenyika ndauya pano ndine nyaya yandinayo yezvinhu zviri kuitika paground ireality hatisi kujoka team SA ndakutaura zvangu ndiri serious ndambe ndichijoka kumasuroko team SA musafunge kuti ndichiposta zvinhu izvi ndoda kugwadzisai hanimaona kana ndoda kuti mugwadziwe kana ndoda kuti mundi no ndiri kuda kuiupdate guys ukatoziva kuti murume wako ari kurongera dende unogara uri 2 steps ahead kana 10 steps ahead but ukagara uri murima anokurova anokuvigira mukadzi mumba wakarivara and usingazivi saka panenge chipai maupdate ndenge ndichitokuudzai zviri kuitika kuti ati muzive I know kuti right now it's stressful for everyone munhu wese ane stress because hamusi kuziva zvichaitika tinotori mubhutsu dzenyu animaona because I have been there musakanganwe ini ndaitoenda pachinopisa paground ndaienda pachinopisa paground ndo pandaisvikoenda paground pachiri kupisa ndo pandaienda animaona ndonooperata ndiripo ndichibatsira vamwe vangu animaona so ende mapepa kune dzimwe nyika haasi easy handika but izviri kuitika izvi haisisiri nyaya yekuti hanzi mapepa handina kana kuti ndinawo mhuka dziri South Africa dzinoda kungouraya vanhu
varida kuluta, varida kuba. So even une mapepa makaona munhu akataridza akabudisa mapepa akataridza vanhu ava vachibva vabvarira mapepa. Anomukona utsinye wavanawo. So zvozvo utinenge chipai update kuti musafambe nepakati. Musare ndatomboposta update yemubhasi. Kwai zvinyuwani here kuti vanopinda mabhasi. Asi zvinyuwani guys. But zvinhu nezuro vanga ndinavo kuTikTok manheru. Vakanzwa umwe mukadzi achitaura kuti mai vangu vaoneswa ndondo vaburitswa mubhasi nezuro. Vakatogwa mubhasi. Izvozvi vari kupolice station vachinda kumba. Voti rega nditize ndine kumba. Vopinda mubhasi. Vopindigwa mubhasi imomo. Kudhara maiti vakapinda mubhasi vanhu guys uchinda kumba waiva pa 200 rand. Handiti wongoti handina mapepa ndikuenda kumba hapana zvavaikuita. Iko zvino mutemo wacho wakaiswa munyuwani. Uchinda kumba ivo vari kuti vanhu ndaimswa 30 oyo. Handika iko zvino vari kuti ndaimswa 15. Vari kupinda mumabhasi vachibata vanhu mumabhasi. Vabata vanhu mumabhasi. Handika vokutora mubhasi imomo vona kuti tikuda 4000 fine. Handimaona kana usina 4000 fine wombogara uri ku detention center. Handika kusvikira gumba kumbaradzo zara kana kuti kusvikira hama dzako dzatenga tiketi kuti uende kumba. Saka tokuudzai motiti zvinyuwa ndazvijaira. Unenge uchiziva uchinda kumba usina kurongedza mari yakakwana. Handika uchiziva zvawajaira kuti ndosibhadhira ma 300 wowana musambo wakachinja. Asi takuudza kuno kukati handikuzviziva zvagara zvichitika. Hashi zvinyuwani. But tikukuudza kuti uzive kuti zvasiyana. Musambo wacho wasiyana. Vari kuomesa kona to kona. But zvisine tichapinda ipapo. Regai timbopinda panyaya yatiunganidza panapa. Timbotanga tapinda ipapo. Panyaya yatiunganidza panapa. Right. Hi love, should you say madam? What do you say? Right. Ndiri pa live right now. Tukutsvaga munhu uyu akaenda nemwana ane 2 years. Right. So guys, ndichakutadza picture yemunhu watikuti akaenda nemwana. Vamwe venyu munogona kunge muchimuziva. Anditika this is the guy watikutsvaga uyu. This is the guy watikutsvaga uyu. This is the guy watikutsvaga uyu guys. Right now this young man akatiza nemwana ende vari kuchikwa chiri kupisa kwacho ndo kwavari. Saka right now the guy tinzo kune mudzimai wacho kuti chii chakaitika kuti azotora mwana ne 2 years achinda naye. Right dear. Chii chakaitika wati yependa kuti murume uyu azobuda nemwana. Chii chakaitika? Okay, zvakaitika ndezvekuti ndine a 10-year-old child muhombe kune ane 2 years. So akangobuda ndopatsoka chonditigadzira kuenda kuZimbabwe neuyo ane 2 years, expecting me to leave behind uyo ane 10 years. So ndopandakati handikwanisi kuenda nane 2 years uyo achisara because mukunatsoziva situation iri kunoku. So isusu tikatiza kutsva wedenga asarira achipiswa kunoku. So he didn't like reaction and akapeka kuti mapindiro andakaita ipapo here I don't know because uyu muhombe wachona ndewekuprevious marriage asi wake. So ndopakatanga noisi dzake kwabva chondirova manheru iwaya. So paine younger sister yangu apedza kundirova mayounger sister akangotsombosa mukudzivirira ndopasviregera kundirova paasinga kuvatsanangurira kuti tichitadza kuirana papi. Ndopamene munin'ina wangu amukaoma down antiutarara chazomuka makuseni ndopa ndakatanga kuona kuti okay yanenge ari right akumbira regre. So ndakakontinue kuact as if everything is okay. Ndopa ndachobuda vanenda basa ndapa kubasa ndopa ndakavanda. Une phone yaunayo? Andidzima ime phone. Andidzima ime phone yaunayo ushandise phone OnePlus. Kune vari kuti tokumbira usende message tinenge tiri kumuziva. Imbotaura kwenye yako zotaura. Okay. So what happened is ndazobuda. That was Tuesday, Maxine. Sitani around. But like, okay, anonzi Martin Gwenyaya. Martin Gwenyaya. Yes, anonzi Martin Gwenyaya. Okay. Okay, so ndabuda Tuesday kuseni andinokuzodzokera kumba because kumba kwangu satodzokera because Monday manheru ndopandandarowa pandaenda kumba kweyanga sister yangu. So he kept on calling achitsvaga kuti ndiri kupi until elder brother yangu yazomufonera akati no munhu ari kupi ari kumba kweyanga sister yake. Ndopa uya kweka ndopa akasvika achidimanda mwana knowing kuti munhu ari violent ende kumba kuya tainguve vanhu 3 ende vakadzi vega.
kune munin'ina wangu wafuti ane vana vake 2 akangoda kuenzana neyane wangu ane 2 years and then the other young sister futi ana mwana. So yakabva uya nababa vake kuti vanga vava varume 2 mumba mune vakadzi, and knowing him kuti anitori violent ndakatya kubva ndarambira nemwana. So pandakamutambidza nemwana, the plan was paanogoda kubuda padhoo brother yangu yaifanira kubva yasvika nepolisi iye asati aenda nemwana anyway. So brother yangu yakabva yazodhileyiwa nepolisi pavakazosvika iye anga atoenda ipapo. So tikasadzokera namapurisa aya kumaoffices kwavo, and then they kept on calling him achiri kuwilderness chichi. So kuwilderness road inenge inobva kumoso ichienda kunana George kuepenga. So from there hapana ari kunatsoziva kuti ari papi chaipo chaipo. Ko baba vake vanogarepi? Baba vake tinavo kumosobwe kunoku ndokwavakasara. Wosaka mamuchigara kumosobwe kwachiri kupisa uko? Yeah. Imuchiri mudzimba here? Titori mudzimba and we are fine. Kune ma-areas. Right. Hanzi. Areas anotonetsa zvekutodaro then but titori kumosobwe and we are safe. Ukwamuri kuri safe imimi. Saka iye akapanika zvakaona kumwe akabva tikurumidza kunogedza maende kumba nemwana. Saka paiti kurumidza murodza maende kumba nevana. Ndikuona tune chimwe chidiki pane uyu chine 2 years. Yeah, paakanditi ndirongedza aitaura kuti ndiende neiyeyi waakazocheza naye ane 2 years. Une umwe mwana mudiki pane iyeyi we2 years? No, muhombe ane 10 years. Ndaitya kusiya because unotimbe muchikoro. Okay. Kwanzi izvo akabuda nemota here because ndomuziva. Ndomuziva chokwadi zvakaoma chokwadi ndomuziva ndakaona mota yake. Akabuda nemota here? Akabuda nemota. Makaiona kupi mota? Thank you caller. Makaiona kupi mota? Uyai naye kuseni. Come and tell us kuseni. Mwana musikana. Auntie. Musikana ne 2 years. Thank you Dorika. Dia ukuita uchiona kama comments. Pane patauka pane motikari yake. The power of social media. Urupona. Urupona here comments neme phone. Yes, my young sister is watching the comments. Very good. So no need to do zokoro pari kunzi motekwa kuma paddocks kwa kuma talks here nesuro. Kura kuti ari kuma talks ndekwa outside kwa muri gogo. Kuma talks kuduze nekwatiri. Saka ari mu area ya muri. Saka chinauya wari dzimwana ne 2 years anomisa kupi. Kana baba wake variko ane dzimwe hama here dzimwe dziri kukoko kwa musingasivi imomo mudhuze. Kuno kudziriko hama dzake dzakawanda but no one is communicating with me. Baba vacho kuti vatozondiudza kuti akabuda nguvai and akabuda nei tanga tatoenda kumba nemapurisa. So meaning to say kuti anogona kuve wangochura nehama dzake here? Ndinostowirirana nadzo even baba vacho nevakauya navo kuzotora mwana because ndisati ndavapa mwana ndakatovabvunza kuti saka nemauya here kuzowitnessa ndichipa mwana mwana ane 2 years kana kuti kutorerwa mwana ane 2 years and he didn't answer that. Vakaramba vakanyarara. Anoshanda kupi murume? Anoshanda kupi? Na stable job ana basa chero anoshanda anondoita zveuko nemota iwe. So paakafonera nepolisi akati mota ndaisiya kuMount Cristo but payakatariswa pakasechwa registration number yemota yakaonekwa yapfuura Swellendam na 3 AM yemusi weTuesday, right? Yemusi weTuesday. Yanga ya Wednesday kuseni kuma 3 ndopa yakataura kuti yapfuura muSwellendam. Ndekupi koko muSwellendam? Swellendam iroad inoenda Cape Town. Unopfuura muSwellendam uchienda Cape Town. So meaning to say avari kuti vakaona mota kuma talks nezuro. So kureva kuti 3 AM yakutaura ndiye nhasi makuseni. Ndiye musi weWednesday. Nasi Thursday. Ndine zuro kuseni because nezuro makuseni paakatofonerwa aitopika makosi ake because akatofonerwa tiri kupolisi akati ari kudzoka nemwana. So nasi ndo pasawanika pamakosi because kupolisi vanongoshandisa kamakosi onde havatsvage munhu apa. Saka nezuro akaonekwa achiita kunge ari kuenda kuCape Town but vanhu vari kuti nezuro vakamuona ari kumatalks. Kuda kuti akazobva kumatalks oenda kwamuri kuti mota yakaonekwa yoenda uko. Kana kuri nezuro akaonekwa kumatalks pamwe kwanga kwatokudzoka. Kozi kuenda ndekwe kuma 3 AM ndo paakaonekwa mota yake kuti yakakrosa Swellendam.
kana kuti akaonekwa nezuro kumashops kuno anenge akadzoka but polisi akati mota akaisika kuMount Kristo haana kuenda nayo akanzi mota yako iwewe chaiona kuti yadarika Soledam wai uri kunyepa kuti wakasiya mota kuMount Kristo and Mount Kristo iri kuno kuboso kumasobek Mosobo ya musu Cape Town here muri kupi mbere Cape Town kumasure mutana mashuka Cape Town 4 hours away from Cape Town chokutori chinamo all right guys saka pa WhatsApp ari kubatika here pa WhatsApp ari kubatika pa Facebook akatori active some minutes ago pandambomucheka saka nai azani matanzani Martin Gwenyaya hashuwa usaka udoona kuti kwa live pano mukadzi ari kutsvaka mwana wangu chide mutora nemukadzi dzose mwana chide munoronga zvakanaka iwe kauita mukadzi wakaende kumusha hapana chakaipa wani asati wakamuzana nemo mwana wanaye wati wakamuda nemo mwana kachita kuti vaende vose zvokumusha zvino kana wakati achinda nemuduku achisiya mukuru wosara achichekwa opisiwa muzimba anogona ngakasiya mwana kuhama but mwana nemusikana ne 2 years zvinongotyisa guys vana vanoabuswa mwana musikana uyu chero ye mukomana mwana mudiki 2 years atsina mwana ari kutsvagwa here uya womuSouth Africa uya ari kunzi akatozvishaikirwa mumaoko mambuya nasekuru ari kutobuda psychics ari kubuda chitanzi mwana ari kunzi akaurawa akazodidi saka iye anenge anogona kunosiya mwana kwaanosiya mwana but anosara nemwana tozotonzi tasei mwana here mwana ngaangodzokera namai vake yezvo tingabuda kuri kunegotiata zvinhu zvakapusa udare mwana ngaangoenda kuna mai vake chete Martin dzosera mwana kuna mai vacho dzosera mwana isa namba dzake papa patira kumbata kwatsapo chotoni nai mwana musikana ndepi naye unokurira mwana bhurugu uchimuwetesa iye murume wako angachiwira nemwana wako mukuru here anambobvira akandipa reason to complain hangu kusaka zvatangira papi apa tikaide kumbotisiya uye angachinzi umusiye nani ne-elder brother yangu I think handisitori sure because haana kumbondipa even nguva yekudiscuss about it naye wasviko right sega ndimbokudoredza nditrai kumufonera ndokufonera bheke let me try to call Martin foni yake topinda zvakanaka hello Martin hello muri right here ndiri right Manasimba ndiri right zita rangu nditi Wasisimeli Martin all right Martin ko wakuindaba uripi nemwana sha Sisimeli wekupi Sisimeli weku social media kuri kupi nemwana unaye wani mwana ipapo zvautori nemwana ko mama vemwana kavari warijika kuti ko mwana ari kupi mama vemwana ndiani aishi maive mukadzi wako zve maive mwana wako zve iye ngavakuze ataura ndandisada kuti ndidzowa kusaidi kwako because iye ataura kuti anzi makakonana panyaya kuti wakati ngaende kumba asi aende nemwana achisiya umwe mwana ndopakaita dambudziko ndobva wazonotora mwana kwaanga ari kumunin'ina wake uchibva wadisapia nemwana ende nyaya yanti yave polisi achibva watsvafonegwa nepolisi ukati uri kupi kupi handizivi uri kuya nemwana but hauna kuya nemwana
saka inini mafonero makamira sa aiwa kai ndingori munhu anobatsira kutsvaga vanhu zveshamwari ini ndingori munhu ari pasocial media anotsvaga kana ukanzi warasika iwe tokokutsvaga kasvika takuwanawo kana ukanzi mwana apinda dambudziko tinotsvagawo kuti mwana apinda dambudziko ari papi chero ukanzi wafa iwewo togona kuti aiwa ngatibatsirei munhu aende kumba saka zvokuzoti ndafonerwa makamira sani izvozvo ratove dhirama shamwari ini ndangoda kuva kuti mwana ari safe here ene mwana musikana anditari 2 years mudiki kune masaicopath anorepa vanhu anorepa vana tine imwe kesi yatakatomboita yavamwe baba vakabata mwana wechibharo takatovasungisa tisi vakapiwa chii 25 years vaibata mwana wavo chibharo but handisi kuti unobata mwana chibharo handina kudaro handisi ime mafoni amuda kuti taure exactly kuita kuti mutaure mega ichokwadi ndizvo zvaizvo ndinokumbira kuti izvi zvamataura ndazvinzi but ndinokumbira kuti muvafonere date okay muvauze kuti chokwadi nyatso kutiudza chokwadi because nazvandokwanisa kutaura izvilo chokwadi chisati yataura alright saka vafonerei back Okay. kuti iwe nyatsotiudza chokwadi then tobva tafonera munhu wako alright nyaya yekutanga yezvitauro kwete kuti vakunyeperei kuti vakukwanise kuvabatsira alright ko nhai matadzi yangu mati iwe hazvigoni kuti chindudzawo here chokwadi chako kana ina achanomudzi kandodzokera ndochiti ari kubuda kubudisa here chokwadi kana asiri kuda kubudisa chokwadi then ndongomudza kuti kana sinonzawo chokwadi kwanzi undipe chokwadi ndonati paachataura ndizvo zvimuchitere zvakutaura because its like utotaura kuti iwe pane nyaya yasina kutaura aiwa ndiri kuzama kukuudzai kuti kuonesai kuti pane zvaasiza kuudzai 70% nyaya yakuudzai ndenheo ndoyechokwadi alright ndizvo zvaizvo alright saka hazviiti here ndikuti uchindipawo side rako kuti nyaya yechokwadi yendeipi so that ndinoenda ndichiziva handichamuudzi zvangu handingamubatsira kutaura chokwadi ngaataura chokwadi kana kuti nhai hanzvadzi yangu ko kana kuti ndikafona ndobva ndakuedhai pakoli yacho ndomutsvaga ndokuedhai weneni tese pako tozoti yanoti mirai ndise palaud pekuchemerwa nemwana alright right maakundinzwa ndi ndakukunzwa right ndiri kuti ine handisi kuzomubatsira kutaura chokwadi because as long ndichimubatsira kutaura chokwadi I'm forcing. Okay. Hello. Ndateerera. Ndizvo ina ndisizomubatsira kutaura chokwadi iye ngaakuzei chokwadi ini ndinoziva chokwadi naiye tiri tu ndikakusanganisai pakoli hazviti handisi kukwanisa chatinotokwasana chekuti imi mumuudzive kuti taura chokwadi mwana ndinaye mwana ari safe takafamba zvakanaka everything is right ndochokwadi chandingakukuudzai right saka chirega ndidzokere hanzvadzi yangu kune mudzimai wako ndinonzwa asi ndandiri kukumbirawo mwanangu nekuzvininipisa ndiri munhu mukuru kuti kana zvaigona tiite round table anditi iye aripo so that utaure zvichemo zvako ina handikuzivi mose saka I will obviously panichadzwa mese both side ndichange ndiri pakati ini ndiri kusaidi remwana ndorandenge ndiri mese muri tu muri vanhu vakuru ende munoziva nyaya dzenyu dzamusiri kutiudza handimaona so kana dei zvaizogona regai ndidzokere kwaari asi ndodzoka kana karamba ndachikumbira kuti musangane mese then titaure pafoni tionesane kuti poitwa sei because hamuna kurambana kaini no ndinokutendai nemashoko amuri kutaura mashoko emunhu mukuru chaiwo asi pamashoko enyu pane pandinoita kakupokana nawo handizivi makateerera ndateerera okay kana iye ari free kutaura neni achinzwa kuti anda kutaura neni handikwanisi kumurambidza because still anoramba ari amai vemwana wavo yes ndizvozvo then handisi kukwanisa kutaura naye pafoni anouya kumba kumusha nofonero ndouya ndinge ndisiko asi anouya kumusha ndofonerwa ndoenda kwandabedzwa kwedu isusu kwete kwavo kana ane vaanokwanisa kuuya navo kuzotaura nyaya yedu ouya navo vanoti kumba kwavo kumba kwedu ndo yope yandokwanisa mubatsira nayo chete alright so
Komanje kuti mwana ari safe akafamba zvakanaka gasa wangoita white chimbo mwana ari kuchema nzaramba mana chachamukamupa here chingwa or something papadhuza mwana atodya anga achitochemera foni hapana wakuchemera foni alright ndawase kuti ari kuti ndinowanauze foni alright so ndandiri kuti nini kuuya alright akati ndouya paita dambudziko wane remwana ushumulu anodini manje mamasiya mari yekuti vanokwira vose ndosaka ndakuudza kuti chete I think ndiri free kufonerwa nekutaura chianza kana asina kuudzai chokwadi handisi kuzomubatsira kutaura chokwadi aish wandiomesera mwanangu wandiomesera izvozvo chaizvo zvandokwanisa kungobatsira nacho kuti anenge kuti iye ngaasvika ataure so iye ari yani proper ende iye akataura chokwadi ende ari kutoti wakamurova the previous day wanga wamurova anenoti chokwadi here asina kumboenda kwese ikoko izvo zvandisi kupikisana nazvo ndizvozvo asi asina tombosvika kwese ikoko ngaabve nechokwadi kusvika padere kupedzisira ratapesana right alright alright rega ndidzokere ndinozama kutaura naye ndione kuti iye achabudisa here chokwadi chacho ndichadzoka bheki kwauri uchichengeterawo zveduruva redu iro munhu wandisifonere uyu ari kuti haana chanokwanisa kuresponda kana pasina chokwadi alright aiwa pakanaka then kana azotaura chokwadi ndozvintuche zvandinazvo kana azotaura chokwadi anouya kuzimbabwe kuno ndofonerwa pakweda nokuziva ndofonerwa ndouya handiregere kuuya asi makungomisa alright asati auya ake ndege chirega indidzokere nditaure naye ndizo chokwadi chinobuda here then titaure ouya kumba nyaya yacho tataura tamboona kuti aufa handitika aiwa hapana kumboshata alright zvakanaka ichindichengeteraiwo ruva rangu riri kutaura pasaidhi iri riri kuchemera foni iri aiwa asisi vari sembu zingaiti vatodya vakatoguta vanga vachitotamba saka pane umwe munhu wechikadzi aripo papari kuchengeta mwana aiwa haisi kana problem vamwe ndo vatongoenda kuchikoro chete alright saka ndokufonerai zvakare vatongoenda kuchikoro otherwise chetai manga mafona nevhidhiyo but haisi noiziva too late kuti nofonera nevhidhiyo maitoona kuti munhu ari hepi okay aiwa alright pakanaka ndichadzoka regai ndimboindi aiwa alright hapana kushata alright guys handifungi kuti munhu akasvika kumba hazvigoni munhu akaenda akashayikwa atosvika kumba akasvika kuzimbabwe sei pane mwana ega ari kungotamba ari wani ari kungotaura kumasure ari wani sei pane mwana chete sei pasina vamwe vana vati kunzwa kutaura kumasure handifungi kuti ave kuzimbabwe ari kuda kuti mukadzi aende kuzimbabwe rikaitiwe chokwadi checho chiri kunzi pane chokwadi chimwe chiripo rikaitiwe atobatira mukadzi nemwana kuti kana pasina ichi mwana handisi kuzorilisa ndozvaakutoita mukomana haidia ndofunga wanzwa conversation yangu nababa vemwana baba vako vemurume wakosho saka hanzi budisa chokwadi handisi kuzokubatsira chokwadi chii chakaitika mwanangu what exactly happened tibuti be free tiudze zvako uya not here to judge you chii chakaitika ari kufona mira ari kufona big hold on hello yes hello ndandifone nokasika kusati mashairi handiti zvaakakudzai muri kuzviziva zvese ndiri kuzviziva muri kuzviziva ndoda kuti ndiende dzimwe nhamba because indizvo zvichiitika izvi maboko ndibereka vanga variyo saka ndoda kuti ndivaedhe panapa 2 minutes okay ndai ndivaedhe chopchop tione kuti vari poweri havana kana vaine data alright upo vanaro upo vanaro anenge vasikuda kutobatika ka vapinda right vapinda mudara masara sei ndimatini makadi yenyu baba masara sei hanzvadzi ndaswera ini baba ndandauya ndiniwo vediwe ndise maoko kanzvadzi yangu munoereiko inini
Nera shumba. Chikara. Kwini ndine wozve ndine masivanda kandiri masivanda yanzvadzi yangu makaswera seiko makadiko Ndiri pangu. dzanhuhwirana chokwadi dzanhuhwirana ndiri masivandawo aiwa dzanhuhwirana Muri kupi kwa hanzvadzi? ndiri kuuk zvangu dzanhuhwirana zvokwadi Okay. ndise zvangu maoko kune hanzvadzi yangu chiti makadiko hanzvadzi nevana kavanodai kutinetsa ava ndizvozvo tatodiko nenyaya dzevana vari kudai kutinetsa ndandauyazve muroora wanga andibata ko ndandasati ndatoziva kuti tutori muroora zvechaiye nokuti watoveka mukadzi yangu wemwana wangu kawo saka wandibata akati ndobva ati ndakatoregwawo mwana nemurume akatiza nemwana wakaenda nemwana akaendepi nemwana zvikanzi handizivi ndinokumbira kuti mundibatsire kutsvaka murume uyu ndikati nhamba munhu anonzi ashayikwa nhamba dzake hadzichapinda hadzidini ane nhamba here zvikanzi dzemakozi hadzisi kuita but pawhatsapp ndopandangoiti rega titry because ndangoita interest pakuti mwana mudiki ane 2 years ende mwana musikana ari kufamba nababa munongozivawo tinosangana nevanhu vakawanda tinosangana nenyaya dzakawanda dzana baba chaivo vanobata vana vavo zvinhu zvakawanda zvinoitika kunze uku not to say kuti matina anga chibata mwana aiwo but munozva kuti semadzimai tinge tangovawo overprotective towards girl child and boy child as well saka paazotaura ndobva ndati ndipe nhamba dzamatini ndobva andipa nhamba dzamatini saka andipa nhamba dzamatini dziya ndazobata matini kuwhatsapp akati ndikataura naye ko matini uripi nemwana akati aiwa ini mwana wangu ari safe ende mwana ataurawo pachokwadi aputamba ari pasaidi handimaona mwana ndinaye kunoku ndikati mudzimai ari kutsvaka mwana ndobva anditi akuudzai here nyaya chaiyo yakaitika ndikati arongotaura kuti wakamurova previous day ende wakanga wamuti ngainde kumusha asi ari pamwena nemwana uchu achisiya umwe mwana saka iye zvino zvaakatadza kuti azviite zvikanzi no pane nyaya chaiyo asi kukuudzai chokwadi kana asina kubudisa nyaya chaiyo then haasi kuda kutaura chokwadi chitaurike saka mukadzokera mukanoudzwa nyaya sezvairi chaiyo ini ndochizombosidzoka ndichikuudzai tochitangira ipapo but tinozotaura toda kuti auye kuzimbabwe kunoku oenda kuhama ndodedzwa nehama dzangu then totaura ndopaazoti aiwa regai ndifonere baba because pakaitika nyaya yesei baba vangu aripo saka nzvadzi yangu imi ndimuri kuima muripo zveshumba chikara chesango kwai mandizivi ndokumbirawo kubata iri ndichana tete allright ndinori tete vako chaivo kubva panyaya yemwana ndopavanga vari pakurwa pane kudhiskasa kuenda kumusha vanga vasiva allright saka da kuti vakuexplainere pamwana kuti chii chakaitika allright chikara chii chakaitika pamwana apa hanzvadzi pamwana ini ndakabva kubasa inini ndikasvika kumba kwamateni anga tori manheru ndakanda naiwa nemvura ndikatomubvunza kuti ko makoti nomwana vainde akati avapo panapa paakafonera hanzvadzi yacho I was there achifona nekubva awana ruzivo rwokuti makoti ari kupi ndopakanditi mateni makoti kwai ari kumunin'ina wavo kunonzi kwepetinokutoni uko saka handei ubva taenda ikoko topiki yavaiva nayo ndeyekuti namamirire ezvinhu muSouth Africa muno vanhu vaite kumusha ndonyaya yavaiva nayo akatonga nyaya iyi handisirini munin'ina wamakoti allright munhu wakanga achinzi ainde kumusha zvakanyanya kuzara mwana zvinongoita vanhu vese vari kubudisa vana vavo ndizvozvo ndonyaya yavaiva nayo iyoyo kusvika makoti aita hendova mwana kuna mateni allright ndo pandakamubvunza ini ndo pakava ndokutaura kwangu ipapo makoti ishuwa here kuti wakupa mwana kuna mateni akati ndakumupa sorry mdara pane pandorapataja besides inini kutora mwana ndakamupa imwe option here yekuita kana kuti handinangomupa imwe option nyaya yavakataura vanhu ava ndeyekuti mwana abude zvisinei nokuti ari kuenda kupi nobva mateni abvunza kuti kwenyu kana kuneko kuti mwana ainde zvaideko chero as long ari outside this country
saka ipapo nobva pashaipa mwana angaenda kunani zvinova zvakazowana mukana mati nokuti apuwe mwana aende naye. Okay, so nyaya yanga iri yekuti mwana ngaabude kuMosobei kuitika noise idzi awani kuiswa mwana ndobva vachitowirirana ndobva makoti azopa Martin ega mwana kuti aende kunoisa mwana kuri safe. Amen. Oh, achikara ndakunzwisisai. Ndikunzwisisa. Mangwana akazosvika mapurisa pamba namakoti. Inani kuti makoti anga aripota kuti saka mapurisa akandibvunza kuti Martin ari kupi ndikati Martin akaenda kumushanu mwana. Alright. Ndikati akaenda kumushanu mwana nemakayi. Ndikati nemakayi mamire ezvinhu munyika muno vanhu vari kutora mhuri vachiendesa kumusha. Mapurisa nokubva vabvunza makoti kuti baba vaivapo zvikanzi vaivapo nobva vati kuna makoti ngati tidzokerei mota tidzokere nobva vadzokera vanhu ndo mamiriro akanga akaita nyaya yecheiwa ndo mazviri andozvitaka. Aiwa maita zvenyu tyara mapedza zvemasports tyara ndokutotaura saka mumakoti wakazviita akapa mwana asingafungi kuti Martin ari kutoenda kumba nemwana atozoona kuti Martin atoenda nemwana ndopakazosara obhengenga kuti ndatoti mwana ndatopa mwana kapa mwana atoenda kapa ndokuchizonoripota kuita kunge mwana arasika kana mwana abiwa. Ini ndakatoshamisika mapurisa achiuya because vana vanga vachitowirirana. Vana vaitowirirana kuti vaiti mwana anyone anonge awana mukana wekuenda kunoona mwana anonoona mwana kana noise dzapera mwana anongodzoka. Alright, saka yanga iri safety yemwana mapedza zvenyu mityara yanga iri nyaya yesafety yemwana wavo saka makoti anga achida kuti vana vaende vese neuyu mukuru. Iniyo idea hapo handizi kuti iyo inofamba sei but maitiro ayakadoya andangonodzera andakaona. Alright. Saka Martin paka ndisi kuzozivawo ipapo kuti ndofunga ndopaida mukadzi wako ndofunga ida kuti vaende vese neuyu mukuru. Right, ipapo ndinda kubara kuanza ndisi. Kana vazotaura chokwadi ina chokwadi chandikuzotaura kana vazogutsikana kuti zvinovataura chokwadi. Alright, aiwa ndanzwa. Aiwa tichaenda munin'ina wavo anova taigara naye. Alright. Tomubvunza semuzotaita mudhara kuti chii chakatanga takaplan about kuenda kumusha. Alright. Kana vazotaura chokwadi toita munin'ina wavo inasizotaura zvangoita mudhara wanga yakatsanangura mafambiro zvakaita vanhu vamakaudza kuti mwana takatawa kuba ndikaita ndizvozvo. Aiwa wagona chirega ndichidzokera ndinoona kuti chokwadi chobuda here. Chirega ndidzokere ndoona chokwadi chobuda here ndodzoka. Chikara maita basa hanzvadzi yangu maita basa hanzvadzi. Ndimi munobhonga tisu vacho tinobhonga isu mumasango. Kotisuka tinotonga shumba murambwi kovanga tidii. Aiwa ndafara hanzvadzi chokwadi ndafara. Alright hanzvadzi. Shumba chirambwi mungandidi ini masivada masigwede. Masigwede zvangu ndiri pano. Right. Ngaitinde kuna my sister. Mpana wangu. Mpana taura chokwadi sha unoti nyadzisa shamwari. Taura chokwadi. Makapana na mwana mchiwirirana. Taura chokwadi. Iwewe chitaura kuti ndakazorealize after kuti munhu akutoenda nemwana kauyo. Ari kufona futi. No. Alright, mira ndodzoka back. Mira. I'll come back. Ari kufona futi. Hello? Yes. Hello sisi. Yes, Sanjaz. Yes. Ndadzoka zvakandokasika. Handisi nyaya muri kuinzwa kuti iri kufamba zvakaita. Aiwa ndikuinzwa iri kunyatsa kufamba chaiko. Okay, so indikumbiro tangu chandaa nacho izvinezvi.
I think manga mune zvamakaposta kupage something like that. Izvozvo chaivo. Saka for now munozoposta henyu kana maona kuti aiwa no right no ndatowisa don't worry ndatowisa tinozvigadzirisa izvo haisi nyaya. Alright. Okay. Alright, sha. Tiani unotirevera kuzitaposta mune makuwa zvamune makuwa nhaini. Hello. Right. Ndadzoka wangu. Chii chakanyatsoitika iwe? What happened? Muri fine nekutaura one of my sisters angu aivepo pakaitika the whole thing. Andina problem. Sezvaita edha womudhara nditi. Saka you can also add the sister ipapa tinzwe. Taura ukataura chokwadi tinogona kugadzirisa nyaya yenyu because murume wako is not that hard. Even handisikuonawo hard wanawo. Munhu anotaura zvakanaka. Saka pane pakangokanganisika chete mbichana. But what she thought. Ndoshamafunga kuti haasi that hard. So far nokuti abvuma kutaura remember to a total stranger. So chisa mnin'ina iwewe apa tinzwe. Eda mnin'ina. Fone network yake yakunetsa. Network yake yakunetsa. Network. Mira pane network. Hello, mira pane network. Network yako ndachitiza tisa. Okay, makundizo. Takukunzwa. Right, so eda mainini. Eda mnin'ina tinzwe. Network ndo yakunetsa. Hello? Hello? Hello, yes, ndakukunzwa manje. Yanga ichita reconnect phone yako. Right. Okay. So what happened is ndakatanga kufonerwa musi weMonday manheru nemumwe munen'ina anga achigara nasister yangu. But nditi tinokwanisa kuuya kumba here zvisvikwankuri kumapast 10-11. But ndinokwanisa kuuya kunoko here. Kana muti handisi kukwanisa because vana vangu varara mangwana ndinogadzira zvikaenda kubasa order so handikwanise kuuya ikoko this time. Ndobva ndamubvunza kuti chii. Ndipo akabva achakundisendera message yekuti Mairuru ari kurohwa. Ndobva ndamubvunza kuti ari kurohwei inyaya yei chichi. So ndichibva ndamufonera back again kuti ndinzwe kuti anokwanisa kuexplainera the whole story. But pandakafona anga asiri kukwanisa kutaura but I could hear Mairuru achichema paside. Network ikuita ichitiza network. Tsvaga kumire pane network. Hapana panoza pane position inobata network chaiko. Yeah, inenge notineta the whole area. Kutenderera everywhere. All right. Chimbotaura wakamira ipapo. So, then Tuesday, ndichibva ndamuka makusendo ndatoenda kubasa. Saka nditori kubasa ndobva ndakafonerwa. Ndichiudzwa kunzi vachindiudza zvone zvavari kuuya kumba kwangu. Ndobva ndatoti okay iripo. Ndobva pandakadzoka kubasa ndobva ndasvika vakumba. Ndobva ndakafonerwa nebrother yangu imene. Achibvunza kuti nezvo vasikana vari ikoko here. Ndobva ndati vari kunoko but okay. Because murume wake ari kundifonera kunoko ari kumutsvaka chichinji. Ndoti no vari kuno. Ndobva vakabva vauya iye Martin nababa vake. Ndobva vatosvika ndobva ndatovatambira mumba bhofo then vachitogara. Then bamukuru vangu ndobva vakatanga kutsvonesvo mainini Mairuru ari panapo. Ndikati Mairuru ari panapo but akarara. Ndati but okay. Since asipo kudai ndombo kuexplainera something mundiudze kana ndiri wrong. Saka kana ndiri wrong be open kundiudza kuti nzvo ndiri wrong but kana ndiri right also mundibatsira kutonga nyaya. Ndati okay. Anzi ndakabva kubasa ndakabuda ndaita marounds angu ndatosvika ndatonzwa kuti zvakapiwa vanhu deadline. That was now Tuesday manheru. Yes. Ndakapiwa vanhu deadline yekuti by Wednesday vanhu vese vafanira kunge vabva chichi. Ndati oh okay nyaya ndipinzwa. Saka takanetsa naMairuru because ndakasvika ndikasvikomudza kuti mukufana kuenda kumusha. As I did not mention zita raanyone.
ndataura kuti muri kufanira kuenda kumusha kudaro. Mai Ruru was not happy nenyaya yekuti vari kuenda kumusha. Asi achibva angoti anzi hatina kuwirirana ipapo ndichibva ndabuda. Then anzi pandakatoita 2 days tisingataure tisi after vaita that conversation. Saka musi weMonday pavakazosvika pakurova anzi ndakamubvunza kuti hembe dzemwana dziri pai. Anzi achibva ati hembe dzemwana uri kuda dzei. Anzi ndobva ndamuti because ndikuenda nemwana kumusha. Achibva anzi zvenizvo okay ndiri kuenda nemwana kumusha hembe dzemwana idzi dziri apa but mwana haasi kuenda mwana ndosara naye. Murume ndopaakabva boekana nekunzi mwana haasi kuenda ndopakabva arova mukadzi. Saka akarova mukadzi aine mubvunzo wekuti kana utaura kuti mwana haasi kuenda mwana ndewangu here. Parova munhu saka sitempo akatiwa kumba akauya ziso rakazvimba achiti musoro utange une pakatsemuka rokurwadza nekudii. But anyhow haana hake kuenda kwadhokta kuti anoonekwa zvesho kuti nepapi pakanyanyokwara. Ndichibva ndatovabvunza ndatipa mukuru since mati mimi I can be open to tell you pamunenge muri wrong nepamakagona. Ndobva ndavabvunza ngati pamukuru ndazvinzwa kuti makapindurwa zvekuti you had to question kuti mwana ndewenyu zveshuwa here. But makawana answer here after mamurova. Because now you can see kuti makamukwadza but you still have the question. Mwana ndewenyu here. But ndakatovaudza ndikati ine handikwanise kukutongesai kana kugarisai pasi. Because as you can see nditoriwo mwana munomu and she's older than me. Saka ndakumugarisa pasi ndakumutongesa imi munogona kutowana mabetter answers than me. Saka kana munoda kutongwa munoda kugadziriswa nyaya I will have to call someone else asiri nini. But kana munoda kuti taure nyaya yemwana then we can talk. Ndobva vachazvo zvino inini yandoda nyaya yemwana ndikuda kuti mwana ave kuri safe. So now what came to my mind is kana munoda kuti mwana ave kuri safe we can make a plan toita kuti mwana ave pari safe. Zvikanzi pari safe parikufanira kuve out of South Africa. That's Tuesday manheru. Out of South Africa munenge maienda when how overnight like in a matter of how many hours munenge out of South Africa. Ndobva ndatongozva nezvo ndobva ndakabva ndafonera brother yangu older brother yedu. Ndobva ndamufonera madamubvunza kuti ndonyaya yatinayo panapa what do we do. Ndobva andifonera back obva ati zvonizvo mupei mwana don't fight because muvasikana mega koko. Because if akazotanga drama what do you do then. Because munhu ane record yekurova. Like anyone knows kuti ndo record yake like the whole Moso Bay knows kuti Martina anorova. Saka ndo varangoti okay since mati tipe mwana topa mwana but polisi yakazononoka kusvika manje kuti vaita sei ndopakaendwa over mwana. So ndobva ndatobvunza baba vacho ndikati tiri kukanganisa here because everything zvandaitaura papo ndaitobvunza kuna baba vacho kuna baba vaMartino vacho kuti nai baba tiri kukanganisa here tikadai because ina handione kuti because ndakavabvunza ndikati pamaitaura kuti vari kuenda kumusha did you include also mwana wake because she's got another child anogara neolder brother yedu anongopota achienda kwake for maweekends. Did you include mwana ye pamaplans edu? Tikanzi handina kumenshina zita raanyone which means kuti I meant kuti nemwana wacho muhombe futi nayo ari kufanira kuenda. Ndikati okay okay saka hamuna kucommunicate openly because dai makataurana zviri open kuti tiri kuenda because ndatobvunza remember kuti mwana uyu haasi kugara nemi ari kugara nasomeone else. Saka mukangoerekana masvikira that someone else makutongomuzvonzvo tikuenda kumusha nhasi get the child ready. Azvishande like this. So give them like at least 2-3 days. Tikuenda kumusha in 3 days. Saka ndai munotora dzirirai mwana ndikuita sei ndikuenda ndichimutora toenda kumusha. Zvikanzi pandakataura izvozvo I didn't mean kuti tiri kutoenda izvezvi. But ambotaura statement rekuti ndakasvika ndakatigadzirai muende kumusha. Chibva ndazvangozvonezvo no problem. Saka kana muri kuda mwana wenyu torai henyu mwana wenyu that's all we can say. Then polisi chibva yazononoka kusvika ndopakazoitwa zvekesi tichizotsvaga mukomana achabatika. Saka vakazondifonera back bamukuru vakutsvaga madocuments emwana passport nebirth and all that. Ndobva ndatozva nezvo zviri kunzi zviri kunoko pavangoti ndichatuma someone agouya achizvitora. Then nezuro makuseni pavanga vati someone acho achizvitora ndopavakazoti nezvo ndazodecide kuti ndomujambisa border. Then ndozotsvaga but munhu anenge akuuya kunokuzounza passport yake nebirth. Panangoti okay ndopatakapeisira kucommunicate navo.
But I've from my experience and from the way I know this very understanding guy wamataura naye vagara vese for like 3 or 4 years now, and in 1 year sismeli tinoita macases ekuti tinoita kana 4 or 5 times that tinofonerwa chizoonza ari kurohwa otombobva kumba otombodzokera kumba kwamama because arohwa ombogadzirisana vodzokerana orohwa futi otombokuwadzwa vodzokerana futi. That has been the whole marriage for 3 to 4 times. Ndinofonerwa I'm at a point yekuti ndikangoona kuo yake ndototya kudaira because what happened today. Okay, unozati padatizo he seems to be very understanding, andiri kureva kuti ndiri kuri anounderstanda kuti iye munhu anounderstanda kudarika musikana. I'm not comparing the two. Andikunzwisisa. Ndiri kutaura on basis yekuti abvuma kutaura nemunhu wasingazivi 1 2 abvuma atoisa baba vake panhingikiri pa andiona baba vacho vanovatsanangura. So ipapo zvakadaro kune mumwe munhu kuti haana kana level of understanding zvekwamwari chako chako unoziva, handitika haakwanisi kuti ataure anything kana kuti adai hazvikwanisi kuti zvitike. Andiona ndo pandati inini ipapo he seems to be munhu anodi anzwisisa panyaya tachitaura iyoyi, right? So ari kufona nyaya yekuti inyaya yekuti ari kufonera nyaya yepost yake kuti ndiri kutaura nemi saka post handina kutiza chimbo ndibvisira ipost munzwe nyaya. Saka that's exactly what I did right now, right? So ndo zvandarevera. Saka mukadzi wake asandikote wrong kuti ndiri kuita sokuti already ndatotora side kuti uyu anohwisisa uyu hahwisisi. No, that's not it. But ndatoera based on angachikosangoti mundikwanire mbuya ini obva akata phone, andiona. But the fact yekuti atobvuma kutsanangura kuti no zvikadai akazodzoka ega futi akati mira ndi eje baba vanoiwauya vakataurawo side ipapo ndo pandaita sokuti ari kuto understanda 1 matauriro atiri kudi atiri kuita naye, andiona. But Sismali, I don't something. Maybe you can correct me, especially me since ndiri ndaka tonga, as the father said, ndaka gadirisa nyaya basically. So you can correct me if I'm wrong. But munhu wamunoziva imimi kuti ane record yekurova. Baba venyu, ndimai venyu, whoever, you know how abusive the guy is. And we are in support of that guy taking the child. Knowing kuti ari kuenda nemwana, where is he going nemwana? Because it's really dangerous. Unobuda nemwana oti uri kuenda naye kuZimbabwe zveshuwa, uri kuenda naye kupi? Ko mukatadza kusvika kuZimbabwe muri baba nemwana chete muri tu, vakasangana nemapurisa muroad, what happens then? Why could he not just wait kuti apiwe affidavit even kupolice ongoti ndine affidavit ndiri kutravela nemwana? He couldn't do that. Mwana ane passport. Kureva kuti mwana inini kufunga kwangu asati acrossa zvake ndosaka ndambozvitaura asati because kujambisa hawo because kubva kuMoselbe kwamuri muri kufamba kane murodika muzere mapurisa especially pamunodarika Joburg makuenda kubedi Messina uko mapurisa ega andiona. Saka usina anything baba avo havanyorerwi affidavit kana famba nemwana, mai ndo vanonyorerwa, but at least mwana ngave pane funga kuita something chinoprove kuti mwana ndewake, because haangangobudi nemwana, mwana anogona kunge abiwa South Africa. Ndosaka ndati mwana asati abuda South Africa achirimo across akubva kuMoselbe kunobuda kunocrossa kuenda kunyikiri uko kuZimbabwe ashigoni asina any support anything that shows kuti ndiye baba wemwana pakaipa azvigoni. Iye akifamba nemwana kana dei anga akabata passport haanide affidavit yaikwanisa kuenda, but now passport mwana nayo ana mwana asati abuda South Africa. Guys, ndo chokwadi akadi atosungwa nemwana kudhara kuti vambonyetso ngadi matofonerwa imi mai vemwana kuti ndimi mai vemwana here, ndimi mai vemwana here vanaye, andika prove hai nokuti mwana uyu child trafficking motinye paini aiwa kaGrace Mambazo kudzokera kumba kunene passport. Yes, but any document iwe purisa riri kudya moto murodhumu
hakuna paanodarika chinda nemwana asina kubvunzwa kuti uri kuti mwana ndewako uri kuenda kuZimbabwe, tipe something that shows kuti mwana ndewako. Animona? Yeah, because takatravela kubva kunoku kuenda kuZimbabwe in October. Mwana asati atoreswa passport, aenda for a funeral tichienda ku asati atoreswa passport. Atori naamai vacho nababa vacho vese. Muroti macho mama chaitongo vakatobvunzwa zvacho mune chii chinoratidza kuti mwana ndewenyu, but mwana anga atori namai. So now imagine kuti arufamba nababa vake chete haana any document. Vana vakaenda nemotikari handiti imi guys, munhu akaenda nemotikari vakaenda nebhazi here. From Mosobei vakabva nemota, but we don't know kuti vakazosiya. Saka kana aine mota yake guys, kana aine mota yake ndozvandiri kuramba inini. Kana aine mota yake ke. Kana aine mota yake. Ungopfuura maroad block ariko kesi dai anga ari mubhazi right, tinoti nebhazi vanojambisa. Ko mota yake. Kungoti Betty Bridge yo ameno zvakakudani ngachifamba chingodhisa wa ameno South Africa anything is possible zvako, but on ningikini on normal circumstances sara chokwadi guys, uine motikari yako uchifamba nekamwana muri 2 unodarika matogate 3 unodarika here mapurisa 3 uchingodzidarika ko mwana wako hauna passport hauna birth certificate hauna anything otonzi ndewako nechild trafficking iri kudai kupisa iyi. Yeah, no, it's a lot. And another thing to smelly is even baba vacho vakawiwa nawe baba. At some point, I can say Avana can have choice but to side with his son, because if he doesn't do what he says, and he knows that, everyone knows that. But vakasa side and I know Rova even baba wake, and baba vacho ndo vanotozvitaura kuti ndinozorowa. Saka, what would you expect from him? Imimi muri ile room mune vakadzi vega vega, then nezuro chaye makabva kurowa, would you have even courage yekufighta or kuargue nemunhu iye? But pamwana I would fight. Pamwana I would fight. Makaita mistake yekumupa mwana. Ipapo I want to tell you the truth mwanangu. Ipapo andise kuti wandibvunza kuti takakanga makaita mistake. Makatemba kuti yes makanga makatemba kuti police ichasvika before sataenda. But police ndopa musina ku mungade makafunga after along those lines kuti what if police kakumza kusvika satamba mwana. Maisa maompa mwana. Kana maifira mwana wenyu maifa kurowerwa mwana wenyu. Yeah. Maifa kurowerwa mwana wenyu. Amaifa kumpa mwana. Maifa kuramba ne mwana kuti cha kana kundirozva wakaita rova muchidelay kuti police ichasvike. Because makampa mstinga police wona iko zvine zvitukutsvaga mwana. So mai vanoprotecta mwana wavo iwewe chero izvo zvipaka yane munhu ane pfuti handika unotoisa mwana kumashure kwako kuti ndidhure sei mwana wangu. Yeah, so maybe makaita hasty decision ipapo yekuti ngatimupei makangofungira kuti ngatimupei mapurisa anosvika izvozvi handimaona mapurisa achibva adhileya kusvika handimaona. So apa mwana atoenda naye nemangotaura makadhileya kana kutoramba mutotukana ari panochizati polisi iri kuuya imi makazvikira mumba imomo muri mumba polisi ichiuya kuti muchitofona mukati atavha elenzi manyai nokuti kumupa manje mwana atove atiasi manje tipotiwa sei ndiri kugaya kuti let me try to add pafoni pakaipa kana ndombotaenda dzokera kwaari ndombonotaura naye kuti tisangane pacall tese amoti munozviona sei. Imbomufonera ega. Alright, so can you follow it then tione tisipane twasirika. Let me go back to him. I'll come back to you guys. Yeah, mistake ndio yeye kungosvisa mwana dei vasina umupa mwana. But now yeah, makaipa. Hello, mwana zvati yangu ndadzoka ndandichimbopongo sorry pongo fana sanda bvisa ndazobvisa zvavana chimbotaura neve varora anditika so alright so yes so ndandichitaura nawo ndamubvunza kuti murora wangu tell me the truth exactly what really happened anditika ndobva ataura saka azonditi noti imini kwaari akusisa kuti maybe ndatobhelieva imimi kudarika iye ndikati no that's not the case but ndida kunzwa kuti chaiko chaari kuramba chinsisa kuti ngavakudze chokwadi chingave chisaka azotitaura ine ningi wangu anga aripo ndofunga pana mainini vakazenge vakutaura newe ndo vazoedha pako saka mainini ndo vazotsanangurawo matangira akaita nyaya
kuti kuroora kwamakaita pakufona kwavakaita mirai makatanga paconversation yekuenda kumusha muri mega nemudzimai wenyu kumba kuti nezviri kuitika izvi ndafunga kuti mwana amboenda kurisafe. Mirai ndipatsanangure ipapa kana manyepero kana vasina kuzvikudza chokwadi ichochocho. Alright, taurai ndichikudza kuti vataura kuti havana taurai. Okay, ndakabuda pamba ini Friday masikati. Toito yanga yatanga muswe ndakabuda Saturday masikati. Toito yanga yatanga Friday masikati. Bakatera. Ndakatera. Okay, then ndaenda kunoona kana ndasiya mota, ndaenda kunoona kuti mota iraitira hapana zvakaitika here panogara friend yangu. Then handobva ndatosvika kuya ndobva nditi watogona kwaya kunoko ndakanyika kuenda kuShoprite ndega. Ndikati kuShoprite aita sei? Ndandira kunotarisa kuti matiketi emabhazi ari kuita mari. Ndakuti mhuri yangu iende kumba iende kumusha. Indanzitomborona program yekuti mhuri iende kumusha. Ndaitoti maybe zvinoita calm down. Then ndobva ndamuperekedza kwaenda kunotarisa matiketi. Ndobva ndasvika kuya kuya. So tikusvika kuya tikwana mazimba akazara mumashopu. Mabhegi chaiwo Israel baya. Achatowanikwi. Okay. Atopera vanhu vari kutoita program iri kuita sei? Yekuenda kumba. Rekugadzirira kuenda. Munoti wasangana ari kuti aina kumana ndogona kusara. Mhuri yangu nhasi yainofanira sei? Kuenda kumba. Kuti isu ndazvinazvo ndambodawo. Nditoradza mapikicha vamwe vanhu vapiswa, vamwe vabaiwa. Then ndakadzoka paya. Ndakangopinda mumba. Tochokwata ndinambosvika tichimboita dzimwe nyaya kana kubvunza maswera sei kana kuti chii. Ndakangosvika ndikati avanonzi amairuru mukadzi wangu. Ndakangosvika ndikati amairuru mufanira kugadzirira muende kumusha. Batai nyaya iyi poindi yangu ipakuti mufanira kugadzirira muende kupi? Muende kumusha. So mari yanga izvo tinogara navo maina atakachigara navo munin'ina wavo. Ndakateerera ndei? Ndakateerera. Okay, mari yanga isipo yetransport vanoti mwana chaiyo musikana ari kutaurwa netenizvi anga ari tichitaura zvizvo. Mari yanga isipo yetransport yanga iri yangu chete. Ini ndindairikara. Alright. Then ivo nevana 2 namainini vakauya patiri ava vasingatoende kubaya. So ndaizotakura ivo nevana ndisiya mainini hazvichaiti. Ndobva ndati mukufanira kugadzirira muende chii kumusha. Ndobva varaisa point yekuti conservation ainamborema yakaita very very short. Vakati handina kumusha kwandiri kuenda kana ndichitsva ndosvira kuno. Okay. Ndobva pavakataura ipapo ndatoshambisikwa nazvo ndikati musvira kunozva. Ndikati komwana obviously kune wavo handine simba but handina rakawanda. Ndobva ndati komwana zvichireva kuti according nematauriro vanga vaita avadaira nawo obvious ini kana ndakuda kuendesa uyu parisafe obvious uyu vanenge vakuonawo kuti ari parisafe handiti ndizvo avakamunyatswa basa ndizvozvo. ya so ndakava ndavabvunza kuti komwana zvikanzi moenda naye. So ini ndichitaura nyaya yangu kuti mufanira kuenda kumusha. Dai ndaida kuti tiri kuenda kumusha ndai tiri kufanira kuenda kumusha. But ini ndaitwa munaisara. Then ndobva ndatobuda paya ndatove confused ndabuda ndatoti kuenda. Then ndaingoonawo situation zvinhu zvichasedzadzikira time zvotodzokubvaurawo umwe kwapiswa imba. Then musi weMonday ndakaenda kubasa. Ndobva ndadzoka kubasa manheru. Then takatogara umba pane gurupu rake remaZimbabweans ari munzvimbo iyoyo. Makateerera? Ndateerera. Alright, makamasendwa message ichinzi paitwa meeting nevanhu vemunomu mukuru wamaXhosa aya. Vati by Wednesday takaiona munofanira kunge musina muforena munomu. Saka Tuesday tichaita door to door. Tichifaiuchidza kuti mangwana muri kufanira kunge maita sei? Maenda. Vakazopinengwa pandopoka nemvura yakanaya. Then indakazovabvunza takarara. Tatatorara. Amairuru muri kuti ndakabvunza ndikati hembe dzemwana dzakachena here. Sisi
program yanga atotaura neni ndasingadi kuti rambe chiripita zvinhu zvakawanda wanda. Ndikati hembe dzemwana dzakachena ere, vakati dzakachena. Ndikati mugane makadzisa mubhegi because hatizive kuti nguva dzinosvika tinozoona nguva yekuita sei yekupfeka here, tikanzi chipfekerwe. Ndikati inguva takazvitaura wani, mukati mamusi kuenda kumusha. Nyaya yakatanga zvakanaka, hapana iye achida kunetsa nemumwe kana kuti zvikanzi ina ndikuenda. Zvikanzi vakabva vachiraisa 30 point manje iya yekuti inini ndaienda ndichisiya mwana wavo mukuru yanonzi Kuku. Wakati ndaenda kumusha ndichisiya Kuku here. Ndikati akati Kuku aende ndiyana. Ndozvo ndakavabvira. Zvikanzi ndaitoziziva zviri mupfungwa mako. Ndiwo ka. Ndaitoziziva zviri mupfungwa mako. Ndikati ngura mapinda murenzi wangu ngaziva zvandiri kufunga ini. Already ndichibva kuShoprite kana ndaperekedza friend yangu. Ndakatoisira hanzvadzi yangu message inogara kumusha uko kumasvingo. Ndichiti kuenda dzimba iko kunoita mari. Akazodaira papasina need yekuti ndisimuresponda according neanswer yandanga ndapiwa already. So ndakazova tichitaura nyaya yetakarara. Vakati ndio maudziro amaindiita here waya. Ndikamuudza ndikati okay, ndakanganisa ndakuudzai zvakakufadzai maybe. Ndakataura ndichimhanya kana ndakataura semunhu avhunduka handisi kuziva. Now muri kuti chii todii now tisiya zvakaitika handi zvikanzi ina ndinakwanisi kuenda ende mwana wangu hakuna kwaari. Ndikati aiwazvo nyaya ndeyekuisa vanhu parisefu indaida kunokuisai parisefu mese zvino then mukazoexcluda mega mukaona kuti mimi hamukwanisi kuenda. So ini ndinoramba ndichingokontinya neprogramu rangu kuti ndakuti hangu mwana wese mwana waenda kumusha. Indakati munhu anga achiuya kumusha nekuti kwete kuti achiuya nekugara no. Ndo vanditi kamwana kedu kadiki kanonzi Ruru. Vakati haundiudze zvekuita pana Ruru. Ende yanga haisi first time ndichiudzwa zvinhu izvozvo. Then ndakazovabvunza ndakazovarova pamwe pandakavarova pandakavarova mbanu. Ndo vadedzera kamunin'ina kawo kanotogara musame house but kane bedroom rake. Vakanzi fonera mapurisa. Vava vakatorara vakatozomuka katove mudining ndipo vakazomuka vatonzwa mune noise vakutobvunza chii vakutovatsanangura vaiva mainini zvaamira so. Ava sisi venyaya takataura nyaya yekuenda kumusha vakaramba. So zvino izvi vari kutaura zvokuti ini chandavarovera isi nyaya yekuti endai kumusha ndavarovera nyaya yemusha ndavarovera kuti vari kuti ini handina right over mwana. So kana ndavarova mwana uyu asiri wangu ndingava ndiregere but ezvinobva vachimbotaura kuti mwana uyu ndewangu here because munhu wese ari kuona zviri kuitika panews. Isusu hatisatoona nenews isusu anga vari pansu taitoona direct. So ndiyo nyaya yekurovana payakabva ameno kana manyatsoibata ameno ndozvamaudzwawo here iko. Ndizvo majority zvawataura ndizvo zvataurwa. Zvingoti zvimwe zvakaitika kumba mainini havanavo ndo vazotaura havanavo ruzivo nazvo asi zvimwe zvese mainini vataura. So ukona chiri kuitika panapa mira yasadzapedza. Then ndakazoti musi watarowana usiku akuseni ndovadamuka ndichikotakazotaurana manyira achiwasi ndobva makuseni ndatomuka chitifanira kutengesa zvimwe izvo zvinotengeseka tiite sei tiwane ino mari yekwadadza. Then vakati okay fine vakati ndakubasa kwavo ndikati ndakubasa kwangu maini vakati ndakubasa kwavo. Then ndatokomuniketa navo vari kubasa but vaingodaira panapa. Alo takateerera. Okay then ndobva ndaita sei mugare makagadzirira chii ini ndakatopedzera kubva pamo ivo vatobuda kuenda kumba ndakatosiya ndatorongedza rimwe zvezviri hembe dzavo kuitira kuti hauzozive zvinoitika munowana nguva dzekurongedza nemahembe kana kuti ndobva ndabuda mundakaenda. Then ndadzoka kubasa ndobva ndakaona pamba apa hapana munhu vanosinonoka kudzoka zvavo ndakasvika kuma-2:06 ivo vanosvika kuti vakanonoka vanosvika kuma-5:30 ndobva ndafonza mainini because mainini yanga iti first day ravo kutotanga kuenda kubasa ndakati mainini madii sezonye vasati vaita sei vadzoka mwana aita sei kukiresha atorwa here zvikati handisi kuziva but mainini vatinogara navo vaizviziva kuti mwana atorwa ende chii chiri kuitika.
ndikati okay gaende kutarisa pakreshi vavendi vanera pakreshi ndikatona pakreshi vakatovharwa hapana kana kuratidza kuti pane munhu achiri mukati ndobva ndafonera hanzvadzi yavo yemudzimai ndichimutsanangurira tsano kunoku ndakoti dai so mairuri havana kusvika ikoko era kati kunoku havana kuita havana kusvika even ine ndiri ndega nditoziva kuti mhuri yangu yaenda ku saka ndakambovanzira kuti pane nyaya yakaitika nezviro then ndobva ndazovafonera futi ndinotsana mani pane nyaya yakaitika nezviro ende netaimba dzavo idzai handiti kuziva kuti chichaitika but nyaya yakati yakamira so ndikatsanangurira details sezvandiri ngokuudzani vakati mambotaura namartha here mininawe ataura nemanonzi martha ndikati handina tikanzoona kuti maya ndiufonere ndidzo ndokwavari here ndobva vafona ndobva vandifonera bheki tsano vakati tsano hanzi munhu ari kuba ari ikoko kwenini ndovakatipa advice kana madivita sei kuenda ikoko munonzwa kuti chii kozi even isusu tikutoshaya mari yekuenda kumusha dai takatoendawo hatitorinawo mari pa saka tikutoshamisika umwe munhu achitoramba kuenda kumusha mari iri ndikati okay ndikaende ndiko ndovakatondindende ndikaona kuti hanokutina ndikazvita mudhara vanga varipo sekutaura kwavaita paya vanga vatosvikawo pamba ndikati mudhara chindiperekedza yaro akatoti handii ndovatasvika paya kutaura chokwadi tete mudhara havana zvinhu zvavakataura panyaya yese tasvika kumba kwamainivai vakazongobvunza chete kuti iwo makoti zvawaita izvi uri faini nazvo ndo zvinhu zvega zvavakataura zvimwe zvese zvavo vakangogara vakazvigarira animon so ndo zvakaita nyaya yezvizvi right nyaya ndainzwa mwananzvadzi yangu right nyaya unoona nyaya iri pana pakaita ndoda kunyatsa kukudza ichokwadi mese muri tu pane pakangoti bhaizikei mbijana handimaona pakuti hamuna kuita chekutanga ndoda kudza allow me to tell you the truth hanzvadzi yangu nokuti mukadzi ndewako anditi kana muchizoda kugarisana kana muchizoda kudini kuti uzive chokwadi andika chekutanga chakaitika kana uchida kuita decision yakafanana neiyoyi yekuti makuenda kumba muchigarisana tikuziva kuti kwese kuri kupisa South Africa zvekudaro handimaona especially kwamuri kuMosobay ikokoko nokuti nditori netimu rangu rasvika konhasi kuti tibatsire vari pashelter vaya kuMosobay ikokoko tine manje patange patitozoitwa live yetimu rainda ikoko rabva kuJoburg nemotikari rainda kunoona kuti tinga how best can we assist vanhu vari paground kuMosobay kuti vakwanisa kudzokera kumba so kana muchiita decision yakafanana neiyi handiti zvinhu zvinotaurwa nemudzimai wako munotanga mataurirana kumba hauite pressure yekuti waona vanhu vachitenga mabhegi apera mushopu vanhu vachimanya kutenga matiketi wobva wati vanhu vari kumanya kutenga matiketi saka inda kutongoti usina kutaura nemudzimai waudzwa nevanhu inonzi rational decision iyoyo antiona waifanga kuti kwagara pasi nemudzimai wako madam muri kuona sei situation iri kuita kunoko anditika ndafunga kuti ininika mumboenda kumba nevana ini ndosara kunoko semunhu wemurume ndichiona kana kuti toenda kumba tose tonoonesana kuti todini kana zvapera izvi todzoka andika medhemu mozota kuti kudini moronga mose kana vachibvuma vobvuma kana vachiramba wonzwa mareasons andika then mochitenga kuti right iyo zvauri kuti unosara ini am not comfortable kuti mwana asare muhondo dzakafanira idzi wochisarako wega ini nevana vangu tu ava ndotakura because uyu mukuru uyu atove futi mwana wenyu sezvo makatorora mwana wenyu makatororaka vese animona ndosaka pamene ndambokuudzai tete ndichiti as long pasina chokwadi aiwa mazotaura mataura ndosaka ndakuda kuti ndikuonesei kuti ndepapakati hapana nyaya apa nyaya chaiyo hombe chaiyo tingati kwai pane nyaya hombe chaiyo hapana zvapo nyaya hombe regai allow me kuti ndipedze ndilende mozotaura zvenyu so ndo pakakanganisika ipapo decision hombe yakafanana because remember muri yenyu yaijara kugara kuSA handimona mongopa hamuna penyu panonzi penyu mamusina kana kutsvaga imba yakana chi hamuna kunge maita decision nemukadzi mangofuma muchiti mangwana kumusha ipapo chero mukadzi wese chaiko chakanoda kufilawo value handimona zvinodhiskaswa mumba right number 2 ndichabata mese kwese kusaidi even mukazobvunza kuti mukadzi auya apa ndichangokudzai futi mese muripo nemuroora wacho anditika mistake number 2 yakaitika anditi muroora akabva adino aida kumba imwe yakaitika nyaya hombe chaiyo inobata ndeyekurova hanzvadzi mukadzi inoda kukudza nhasi mwana wanzvadzi yangu handitika inini I'm a counselor handitika marriage counselor chaiyo zviya zvakasara nanambuya nehanda zvokuti mukadzi anorohwa mukore unochu anowana mukadzi harohwe nemaoko
mukadzi kana wafunga kuda kudhikinya mukadzi wako iwewe dhikinya mukadzi mubedroom ndo mune simba remurume ndo matinoona kuti uri homba rume imomo uri shumba zveshuwa handiwana mukadzi unomutora unomurovera pamubhedha haukuna mutemo wekuti uchatora uchirova mukadzi mako asi hautyi here because mazuva ano unoti uchirova kudai worova munhu pakaipa kana kuti arifamba achirwara obva ati dhisi obva afa ndezvakudhara zvazviya mudzimai harowe ndoitonzi ukaona wakurova mukadzi ndo aya tinoti maabusers wakurova mukadzi munhu anorova mukadzi anonzi munhu abusive handiona of which you wouldn't want that. 2 poita pandaposta picture yako ipapa 2 seconds anaposta nguva yakareba ndangoposta itinga about 30 minutes chibva kuti ndibvisireyo izvozvi mutange manzwa nyaya ndibva ndabvisa ndaita vanhu vauya kuseri vakati mukadzi anzononzi matso here kwamunogara kwaone kudedza chiti matso vakati matso tinomuziva anorova chero baba vake munhu anototyiwa anorova unoona kuti zvandipa picture yekuti mwana waenzi yangu ini tete vako ndokudza shuwa handiwana zvandipa picture ihama dzako dzavo ndodzi kuti kwai munogara muarea iti kwai nevanhu vauya unogara kuarea kwavanogara unotonzi matso here unotorova vanhu zvisingaiti ukamborova baba vachaivo chavo vanotokusaidzira because vatila kukiwa saka izvozvo mwana wangu dzanoda kuti nhasi ubva wachira chikomba uzvisiye zvokurova vanhu zvekutliwa utinzi unorova vanhu ndezvembiri yarodzi zviya handiwaona zvokunzi unotliwa kurova vanhu ita munhu anowirana navanhu ita munhu anodiwa nevanhu tilavhile kwete kuti pane chikazvinhu chakadai so vanhu votaka kuburitsa musaga zvanokufungira asi kana vakasangana newe vanoseka newe handiwaona so nyaya yekunzi uri bhuru iyi siyana nayo kurova medzisiro yacho kumagumo kwekuita bhuru kune nyaya unofira mujere one day uchazongoita mhepo dzinosumuka wonorova munhu agara kuda kufa udhara wonopedzisa unonofira mujere nekurova vanhu saka siyana nebehavior yekuti unonzi uri munhu ari abusive anorova vanhu achidii because I think ndo imwe nyaya nokuti mainini vazotaura panyaya pandabvunza mainini kuti panyaya yekurovana vakati ndanisingadi kukomenda asi zvamabvunza chiregai nditaure vanhu ava ne3 years varoorana vachigara vese pagore panotongwa nyaya dzeviolence kana 4-5 times zvandipa imwe picture mwana wanzvadzi yangu yekuti satete vako handakufara hazviiti zviya aiwa hazvina basa kwazviri kubva bati munhu arohwe yanzvadzi yangu ndikutaura point yekurova saidi ravo ndo rakanyanyira ikoko but hapana muninavo paanga ataura kuti sisi yangu ndovaanoda saka uri kureva kuti mukadzi mune muchitogwa zvibhakira zvekudzorera ne hanzvadzi yavo chaichai yakatondiudza ikati hatsana ndozviziva kuti murume wawani hanzvadzi yandoiziva hainotaura aiwa kutaura vakadzi tagara tinotaura ina ndodoona kuti ndiri masivanda ndotaura asi ndoreva kuti pakurova waikurova here chatiri kuramba zvibhakera izvi okay kana mairovana ibvai masiyana system yekuti munorovana mukadzi anorohwa negumbo rako rechitatu mwana yanzvadzi yangu ndorodzidza kurova mukadzi iwewe ida mukadzi wako treat your wife like a queen and she will treat you like a king zvekurovana is a no iyoyo ndainzwa iyoyo hanzi pachayo chaiyo ayo ndandinazve manje zvemadei ndichimosiya zvei mwana wanzvadzi yangu tinotangira ndakuda kutogadzisa imba yako kai ndakutogadzisa imba yako saka ndakutotangira kune mudzi wemisteki chaiya ndiri kuona ichahoja kuti upinde mujere iwe ndinotanga kugadzira ikoko tichiinda kunyaya yedu yemwana iyi haisi nyaya iyi tikusvika ipapo asi pakurova apa mwana veibva wachera chikomba kuti kuta kurova kusiko kuita murume hauonekwi nekurova mukadzi murume hunoonekwa nekurova mukadzi mubedroom achibuda achisekerera achifara kuti ye akarohwa nayo mubedroom ndo unonzi urume hwohwo kwete hwekurova nezvibhakera kana wada kurova enda kutsvaka matkosa udhaurane nawo ikokoko kana wawa kuti maoko vanhu ndangokata imbicha ari mavakondenya like nezvo zvimutauro wandaita wandatsanangura nekutsanangurawo kwake handiti imimi muchiudzwa ndaita sekunonzi inini ndakatotora mwana asipo handiti aiwa tikusvika panyaya yemwana zveandatinanayo kuti ina ndakumbira tirega ndilende ndikalenda ndozodini iwe seuri kuda kupa vhara kuti ndipataure pekurova apa ndiri kuda kuivhara ndoda kuivharira pakuti iyoyo chero mukanditi ndisiya handiti inini ndichinzwa kuti handisikwanisi iye ndoda moyo handiti dzanga anoizwa zviito zvakadhaka
uchiwa kuti hakwanisi kusasiya kurova munhu saka uri kuda kuti uchiuda kunjena kurova munhu aiwa sirisi kuti amusotibata zvakanaka amusotibata zvakanaka iyo ndatoizwa iyo sote ndosaka ndati as long as uri kuudzai chokwadi hatina zvazviri kuzogadzisa saka imi ndakuudzai chokwadi then muri kugadzisana pari wrong parida kugadziriswa ndizvo ndizvozvo izvo zvichaizvo so imimi ipapapo ndatopanzwa I think chaichairo matauro asi tabvumirana here mwana yanzvadzi yangu kuti mukadzi unorohwa mubedroom neblambi tabvumirana here ipapapo 100%. Saka tichasiya kanya yekuzvibhakere yemaoko ndizvoka nokuti isu tinotaurisa ona ndida kupa triki mwana yanzvadzi yangu tinotaurisa tiri vanhukadzi ukaona kuti atanga kutaurisa muroora obhabhauka unoziva the best thing to do buda wodzoka kula down buda mba just leave the house woenda kuti mashopo otenderera paunodzoka anenge avepo ndo zvatinoitwa isusu nanabankuru venyu kunoko tikatanga kupenga unoziva kuti masana anopenga iwo ndikati nenoda kudoruma shumba inoruma nenoda kudoruma ndikatanga kupenga vanobuda zvavo voinda vodzoka asi ndiziva kuti ndine makore mangani ndiri marriage zvino iwe une 3 unododambura munhu ona izvo zvakaita seti aiyo ndatoizwa iyo hatawirirana ipapo but ona izvo munhu wenyu uyu atova pane zino ndewenyasi wangu aiwa ndewedu tose zvatimuroora wedu aimukona inini mukona inini after ndaona kuti munhu achitotuka naapamba ende nguva dzaenda handisi ndofunga kana matirira pandachitaurapo ndati ndakafonera hanzvadzi yacho handisi zvichireva kuti kumba kwavo ikoko pamwe ndengitosapotwa zvokutonyanya kudarika kumba kwenu handisi kuzviramba izvozvo then iye kumba kwedu pamwe anengaitosapotwa zvakanyanya kudarika ini why iye paakaenda uku kusvika patiri nhasi haana kana wekwedu waakaisa meseji haana kana kwaakaenda kuti orit uyu munhu uyu ataura zvandisingadi so ukandiite sei ndiende kwababa vacho kana kuti kwatete vacho kana kuti kwasisi vacho kana kuti kwamama vacho izvozvo zvakutaura mapoindi ese waendinawo asi manga si mapoindi ekuti ndikuudzai weka ndichaudza iye apa ndandoda kumbogadzisa wangu ini weropa wehanzvadzi yangu iye ndine yake mapoindi asi akamumirira handida kugatsa imba yevana here nda kugatsa imba yevana handidzoke panyaya inini ndatora mwana uyu ndakatomuudza kuti mwana uyu ndiri kubuda naye mangwana tizva ndichabuda makuseni here kana kuti ndichabuda manhero ndakamutaurira then second tinonaitaura pafoni zvokuti dai iye akafunga kumamwe mafungiro aindisira message number 1 then number 2 iye ndiye akalipa mwana sekunzwa kwamangoita kubva kuna munin'ina wacho kuna mudhara wangu kwandiri kwacho handiti unoziva kuti ipapo unoziva pakupa mwana zvandamubvunza ndichimubvunza kuti uchimupa mwana wakamupa mwana kuti adii ainde nemwana aditi akati munoziva kuti chiitaura chokwadika pane zvinhu zvokuti unoita handina kufunga ndaifunga kuti sevanhu vane kakunetsana kavakaita handika hapana kwari kuzoenda achindisiya handiona ndo matauriro ake ndazvisawo mubhutsu kuti tosimbozviita zveshuwa handiona but iwe wakabva watozviita into reality manje handiona iye akagaya kuti ndiri kupa mwana handiona hapana kwa uchamboenda nekamwana handiwa zvona uchangonodai wobva wadzoka kuti ndiri kutora mhuri yangu mose mubva vadi motangira ipapo modai but iwe wakabva watozozviita into action ukabva watorova pasi nemwana saka ndo zvaandiudza ini ndosaka azouya kwandiri kuti titaurirane tionesane because aitofunga kuti aitogaya kuti aiwa uri kuzodzoka uchigotora nemhuri yako ndikatotipa saka ndiri kuudza kana izvino chokwadi chisina kubuda hatina zvazvinoita mukona inini munhu akandipa simba rekuti ndiende kumunin'ina wacho nditsano hanzvadzi yacho azvitaura izvozvo azvitaura akandipa hanzvadzi yacho yakaroorwa ndisati ndaenda ikoko ndakafonera murume wemunin'ina wacho ndikamubva shamwari ndanzwa kuti kudheni kwako ndo kune mhuri yavo saka ndichaenda kudheni kwako iye anga ari kubasa akati anoba mukuru its fine handii then ndapiwa mwana uya uyu ndakadzokera ko futi kuna tsano vaiva ndambofonera vakanditi ndiende ikoko so ndichakufuwadzai mameseji acho vakati ndikavaudza ndikati taenda pakati tazotaura vakasvika pakundipa mwana nditori naye then
first call yandakazoreceive it was from police. Ani maona kuti nyaya yacho rasii. Ndaida kuzama kuvhara statement rekuti aifunga kuti ndiri kuita zvinhu zvisiri serious. Saka iye aifarira kuti inini pandakabva ikoko ndatora mwana aifarira kuti akaupa omhanya kumba ouya oona kuti Joshua ndiri kupeka haana kuzvitora serious manje ipapo ndopa akafunga kuti ndopa ndatoona kuti ndopakaita era ndamuudza ndopakaita era ipapo ndatomuudzawo zvakutaura izvozvo asi iwewe mwana wenzangu ngatichindai kuway forward togadzirisa sei nyaya kuti togatichindai panyaya chaipo hanzvadzi yangu ndo mwana wenzangu yangu ndofunga iko zvino newewo wapora wadzikira iyewo ndamutaura naye ndamudzikisa tadzika ngatisanganei paground pasame level andisika toita which one is the way forward tingati ndafunga kuti deta tachisangana tose iwe chivhuzarura mwoyo wako mwana wenzangu yangu tichisangana namai vemwana apa tese tomepa way forward kuti kana chiuya ochiuya tomepa way forward ndoti muri kucomplicata zvinhu zvisiri complicated kutaura chokwadi. My plan was ivo kuenda kumusha then vakaramba zvo then yandakazoita second plan ndeyekuti ini ndiri kuenda kunosiya mwana semaudziro andakavaita ndiri kuenda kunosiya mwana ndodzoka then imimi kana mudangonoona mwana we are free ini kana ndanoona mwana ndiri free kana zvapera mwana wangoita sei ongodzoka so chiuya tichita map way forward tichita map way forward tose tichiona kuti now iwe zvawatove kumba andika zvawatove kumba iwewe anditi zvawatove kumba then motochitangira papi ende iwewe kamwana wenzanzi yangu wodaka isu tiri kugadzisa nyaya iwe wakutumira mascreenshots ekuti futi tozoita nazvefuti saka tiri kugadzisa chiyapa wakutaura zvepfuti mwana wenzanzi yangu iwe une dambudziko unoda kubatsirwa ko zvepfuti zviri kupinda papi uri kuda mhuri yako kutaura zvemhuri yako mukunyengera nemhuri yako ko zvepfuti zvovaudza zvakukwana papi mina izvezvi before imimi kutaura kweki ndo message yakasenda zveshuwa izvo zvokuchokwana I apologize for that. Yeah, sure, apologize even nekwavari because achitani tugadzisa nyaya iwoko wotumira zvefuti azvibudi mukona izvo mukona problem yaiti ndatumirwa picture before indantopa Facebook vandatambostarira ndatumirwa picture nemumwe munhu atongonditumira so zvatondibata aiwa chero zvikakubata ndopa pandiri kuti waona kuti ndiri raitika waona kuti ndiri raitika zvandataura tiri kudzokera panyaya yetemba une hasha one day uchaenda kujeri uchafunga mashoko angu aya one day wamuchizarira dzora hasha usati wadecida waacta chimbotora mafemo ufeme wozofunga kuti ndoda kudai woita handiri kuzviona right zvaita ndaedha mudzimai wako pano ndaedha mudzimai pano Martin tiri kuita way forward tave kuita way forward mwana wenzanzi yangu mese nemudzimai pakaita era yakatoitika we don't dwell in the past pane mwana ende ukama haugezwe panotori nemwana uyu pakati takuita way forward pakakanganisika mese muri 2 anditika pakatokanganisika saka takuda kuti tichemepa way forward toita sei ndosaka ndaedha mudzimai wako pakolapa kuti tichionesana saka uri kuti Martin iwe toda kumbonzwa iwe ndiwe baba vemba you are the head of the family ati iwe right now present situation yakamira yakadai une mwana kwauri koko kumba uri kuti uri kuZimbabwe ne mwana anti mukadzi akasara kuMoso Bay nomwe mwana uri kuti iwe poitwa sei apa ndifunga ndarerusa tete tikati inini ndechiyemo dzakawanda tosedza mudzimu so ini kugadzisa kwangu dzimo naye kana kutaura nekugadzisana kuti chinge chizogara pese sanogona maimo hayi saka iwe alright ndira kubvunza mira kana uchiti hanzizvo ndine zvichemo naye asi kwete zvokutigadzana mana mai uri kureva here kuti hauchadi mukadzi iye anofanira kuziva kuti mukona inite davira mubvunzo wangu Martin
iwewe tiri kutaura zviri simple. Ndiri kuti inini ndakuedhai pano tinzwe uri kuti ndine zvichemo zvakawanda kwete zvokuti tizogarisei. Uri kuti iwe hauchadi mukadzi here? Yes or no? Aiwa, daira yes or no. Mukadzi wako unomuda here? Uchiri kumuda here mukadzi wako? Aiwa, ko inonetsa kudaira here? Answer. Uri kuda here mukadzi wako? Yes or no? Ndichaendawo kune mukadzi wako. Iwe ndiwe baba vemba, ndakupa respect wadi. Unoda here mudzimai? Pindura, ndoendawo kumudzimai. Uri kuda here mudzimai wako? Martin, pindura, uri kuda here mudzimai wako? Ndisati ndabvunzawo mudzimai wako. Uchiri kuda mudzimai wako here? Yes. Thank you. Madam, muchiri kuda here murume wenyu? Mimbomira Martin, chimbomira. Matove mucancelling session yangu so yandisiri kukuchaja for free because ndinotochaja, but I'm giving you for free. Madam, muri kuda here baba wekwenyu? Not anymore. Right. Ndopa mama kamirira ndiri kunyepa ndiri kuda. Thank you. Wangomanya angachida kuona tunoita sei we Martin? Angachida kuona tunoita sei? Wangomanya Martin. Wakuti kwaino kuti watandi chadi atari kuda murume wake. Martin dzikama iwe. Dzikama Martin. Okay. Dzikama. Mukadzi achiri kuda murume wake. Saka vanhu inimi tu panapa munodanana. Andika right. Ndakutaura nyaya yangu nchiziva kuti pane rudo guripo. Right Martin, tiri kuda pataura panyaya yemwana ande. Uri kufunga kuti what is the way forward? Muri yako ishi iripo, mukadzi achida murume wake. Andika iwe une mwana ikoko. Poitwa sei mukadzi wako aripo panapa? Uri kufunga kuti poitwa sei muri yako? Atina kuitangira kumberi. Ma problems aminawo Martin, tera unzwe. Une ma problems wati bhuku rinosara. Alright, ndokupa mukana Martin. Ndandatumboteerera apa. Ndandiri kuti anditika what iwo une ma complaints hobo aunawo awataura concerning mukadzi. Andi mukadzi obvious pamwe na iyewo anawo. Tikatanga taziva kuti tikudhira tasvika taita foundation yekuti mimi alright tikudhira nevanhu tikugadzirana mudanana sezvamataura andika kuti muda kudanana, then towa kuti way forward yako iwe kuti chi, then from there tave ne way forward makuchive sununguka manje kutaura kuti right but takuzogara tsene mukadzi wangu ndine zvichemo tete zvamda chimuudzawo mukadzi wangu pakati nepakati mukadzi wotaurawo tichitoziva kuti ane way forward yedu, then tochigadzisa izvizvi zvimwe zvazvina basa izvi matrivial zvisimo izvi. Ipapo ndapanja 100% correct. Yes. So ndakutenderwa here izvizvi. Tenderwa taura izvi. Alright. Ndokungasematsanangura ndenda pakutanga kuti mwana ndichimutora ndakakomunicata nabrother vacho mainini munin'ina wavo mudiki wataigara naye ndaikomunicata naye akazondibloka zvake, then mainini futi munin'ina wavo muhombe kokunova kumba kwatakanotorera mwana ndava nenhamba dzavo dzavanga kushandisa bcause zai rangu ramasaona ritori nyuwani. Alright. Rakatosvika ritori nyuwani izvozvo. So ndasina macontacts evanhu kutozowana nhamba dzavo ndipapa. Then munhu wandakatokomunicata naye after futi ndatobva kunotora mwana. So ivo hava vaisandidaira but so ivo mainini sevanhu vava vari pamwe chete vaifanira kuenda kuna mainini vaya voti mainini taurai namba mukuru kuti so kupolice was not the best option, number one. Alright. Then number two, then number two, kana vaifunga kuti nini ndachiri serious senondo vakazoita kupolice manheru ndosemwe vaifanira kungohaya mota vouya voona kuti zvirizvo muna first call yavo yavakafona vari police. Ndanditori pamba andimazvona vangu vanhu zvakangoitika itika kuti vanhu vatadza kunzwanana ndobva ndazoforwa futi yandakazoforwa h2 ndanga ndaamurodi. So inini plani yangu kuenda kumusha yanga iri kuenda kusiya mwana ndozoka but ndaiziva kuti kunga kwandiri kudzoka kune challenge, so aiface zvinhu zvakasara zvakaitika zviri kumashure kuti why zvinhu makazviita so but mwana ndaenda kunomusiya then ndodzoka ndovabvunza kuti mimi chii chamuri kutiitika. Alright.
Okay, andikupanzwisisa. Haukwanzwisaka. So ini nyaya yangu yange nezuro mukona nezuro tete. Vakafona ndinanga ndine mwana. Vakafona vari polisi. Mapurisa ndakataka kufona. Vakataura pakova. Vakati pakova pepe. I want my child right now. Vachikopota papo. But already ndine mwana. So 99% zedu ina bade. Vaende pamapurisa vatishaure vari pamapurisa. Ipapo pakanganisika ipapo. Ipapo pakanganisika singatomboiti. Pakanganisika iwe mai muroora. Ipapo apa pakanganisika polisi iwe uri wambosita mwana pakanganisika chikumbira vo regerero ipapa papati yoyo kumbira regerero muroora. Tifambe mberi nenyaya. Okay, ndokumbura kuregerero. Ndo ndakatanga kuya mbreni dzangu izvozvo. Kushanda yangoda ihope kuti ndipesike kuwana mwana. Okay. Then number 2. Mukona tete? Andina kuvabloka ku WhatsApp kwangu. Alright. Zvekuti ndina message about chain or mamised call ashinda tobva ikoro asina kudai iyo. Asi aitochika vamwe achiverengwa achivhurwa maaudio. Nanhasi andina kuvabloka phone kwangu. Alright. Munhu anenge achitya zvake kuti pamwe yameni. Vakatadza here. Wezi ini ndichibva ikoko nawo pamba sindangane nyaya. Rita tine yedu yatasinayo but nyaya yanga yasara ndekuona kuti mwana ave pasi yepo. So ini ndiri fine for communication ini naivo. That is fine kuti tobange ndichitaura everything nemwana even ndamusiya ikoko. Andini mazvona. So then munhu waunoda iwe. Ini ndataura kuti ndavashaya pamba. Ndakatanga kufonera handina kufonera kana hama yangu kana wani. Ndakatanga kufonera hanzvadzi yavo yavanoteedza nayo ansano kunokwambira so. Ndo vakanditi okay sano mira ndifonere munin'ina ndifonere Martha ndoti ari ikoko izi. Ndobva atofona. Ndobva atonditi hanzi ndokwavari. Saka ndandamboisira murume waMartha message asina kuzvinhu. Akarizofona bheki achitondiudza kutoti shamwari mhuri yako yanzirichi iri kudheni kwangu. Ndikazomufonera kuti bheki ndichimuti shamwari okay kunoko ndataura nakusana vakanditi enda ikoko but ndakuenda kudheni kwako. Kwandaakuenda akati ukaiba mukurudzi fine nangu handiko ndirichi zvikubasa but ndichasvika hangu ndichingodarika ende zvechokwadi akaita seizvozvo akazongosvika achingodarika wani. So so I think I use right procedure ipapo. Ndisvosvo. Unongozivawo vakadzi ndambokuudza mwanangu ndikati vakadzi unongotiziva tiri mufungo wedu hatifungise varume. Ndosaka tichinzi vakadzi. Iyo pavari papa. Vabvunze kuti pane umwe here wokumba kwedu izvozvi. I know izvozvo kuti kumba kwedu vanosapota kudarika ini. So vabvunze ipapa pako kuti iwewe pane wokumba kwawo here wavakaudza before kuenda kumapurisa kana kuti after. Pane wamakaudza here mai mwana kuhama kuti ndozvaitika zvinhu izvi musati mamhanya kupolisi? No, ndina wandakaudza. Kose usina kuudzawo kana hama? Chikonzero kana hama ndechekuti munin'ina wangu manhero akana ataura ne the other yamasister wandaigara nayoyo. Akatofonera vamwe amwene vangu anje ndobva atovaudza kuti taurai nevana venyu because vana vari kurwa ndafonerwa narochana achiti kune fight handisi kuziva kuti barura ari kurovereki mukadzi. Then ivo vanondifonera vakafonera mwana wavo vafonera mwana wavo hamene conversation yavo yavakaita ndikanzwa vakuudzana zvekusungisana avo vachitodaira kuti handisi kana munhu akasungwa anobuda and then I was like oh really okay vandasiyana nazvo ndobva tarara. So I was expecting kuti samai mangwana vachanditi makoti ndakanzwa kuti munhu kwenyu kune zvaitika chii chainetsa hauna kukwara here. No one did. No one did. Hakuna kundifonera kunongondisiwa message yekuti are you okay chii chainetsa. Ndipo ndakatonyatsoona kuti okay. So ndinofunga kuti apologize kumira pafamily yachona inotongoti kana zvikashata inomira newavo because vainatsoziva kuti wavo ndiye andirova right. So somehow ndinongori supposed kuva neutral but vakafonera wavo iyeyo kuti ari kundirova iye. Wazvinzi wakabatiri the reason why asina kufonera hama kuda kungove fair. Okay me mirai then
ipapo hareason yake ndaibata. Then following day vakamufonera semanzwiro andakaita, ndakanzwa naiwo, ndakazongonzwawo zvichingotaurika kuti vakamufonera vakaisa message akasabata phone. Then number 2 muri kuona kuti Anziro channel hello ndakateerera wavo wataigara naye munina wavo wataigara naye ndakamufonera ndiri kubasa inini kumafo ndikamubvunza kuti amaini madii mambotaura namai uru here akati handisati ndichiri kubasa ndandochaisa nafu but vanhu vaitovapamba apa anirubanzo vaitovapamba because ndakanzwa kamwana kedu kadiki kanonzi Ruru kachitotamba bhora kachitoti bhora kari mumsowa ndakatira kuda kuzobatanidza ndikashaya kuti what's going on handivaona. Then number 2 after inini ndashaya avakumba ndakaisira mainini vangu ivavo vakandifonera manhero emusowatarwa ivavo message chida hamuna mboona vana mairu vambouya kusadikoko ukati akunoku havana kumbosvika regai mata ndobva afonera akati kunoku mairu havako kuna roshana and it was liar vainhema dzega dzose. Aiwa pakatokanganisika ipapo hanti ndo manga muchirwa iyo panga pachirwiwazve matini hati isusu ngatichiitai muway forward tinotoramba tongodzokorodza nyaya inozopera here. Apa panga pachirwiwa, remember kuti panorwiwa panoitika yese plus remember panga pamboitika an act of physical violence nezuro kuti uyanga akazvimba siso anga amborohwa newe, saka kuti vachazoti tinaye kunoku vanenge votyirawo wavo. Saka iwewe muroora makoti ndambotaura nemwana wadzadzamu nenyaya yeviolence tikati nyaya yeviolence ndomuudza ndikati if you are not careful uchapedzisira wakuita 27 years to 30 years mujeri uchachemberera ujeri. Siyana nekungoti pese ukaona wanyanya kuda kuti shungu dzanyanya chimbobuda mumba ufambe mukadzi arohwi nezvibhakera hamurovani nezvibhakera ngaakurove neblood mubedroom wobuda mopopota uchirohwa neblood sterek ndokunonzi kurova mukadzi kwete kurova mukadzi nezvibhakera zvakasara zviyazviya. Mazuva ano vanhu havana kusimba rorova munhu akafa. Saka ndambotaurawo naye ipapo akati iwo unotaurisa ndikati aiwa wakati handisi kuti ndikujustify ndikati vakadzi tinotaurisa asi iwewo muroora dzoravo muromo wako ngaudzore handitika pakutaura nemurume uzoti kutaura nemurume wako hausitaura nemwana wako muromo ngaudzoreke handitika titaurewo zvinhu zvine umwari mukati zvinoremekedzana mukati mose murume nemukadzi handitika yes. Saka nhai ngatichindai panyaya yekutodi poitwa sei apa what's the way forward mati mhuri yako iri kuMozambique iwo wawa kuZimbabwe poitwa sei? Ndopapa mbotaura katire ndikati inini izvo zvakandirerekera pare zvino ndezvokuti kana ivo vachiri kuda kuti titaure tigare pasi vanayo here mari yacho handizosiyangu makoti une mari here kwanzi uyai kumba mune kumusha uku mune mari here makoti? Handina mune manje vanouya sei nai matini apa tikutaura mari yevanhu tuka nokuti mangwana chaiye vaigona kana nhasi usiku chaiye vaivata zvavo vari mubhazi vachiuya but now poitwa sei mari hapana kuti muzotaura mugere pasi poitwa sei? Ko Maria yawaida kuti vakwireka vachinda nevari 3 wazoinda iwewe nemwana imwe yacho wo apa iye maybe wotsvakawo yemwe mwana 1 iwe woisawo yavo mai vouya. Ndikada kudzokera mashure kudai but handisi yangu kuti ipapo vanenge ndichiri kukwanisa kuti ndikwanise kupinda here chete handifuni kuti ndiye ndichinyanya kukwanisa kuti umupe mari kuti auye kumba because munoona kuti zvinhu zvekuzobatsirana paitika zvese zvaitika izvi ivo zvimukwana kufoni kwangu kubva pamanakirira kune more than 200 machats apinda kufoni kwangu. Zvemachase vanhu nemakuhwa tingazvitevedzeri tiri kuita meeting yedu pano yemhuri yako nemukadzi zvevanhu vanoda kugwisanisa vanhu nokuda kuparidza dzimba dzevanhu imi vanhu vanesa machase anondibhowa ako iwe matini intention yevanhu yekuzokuvinga kuinbox ndeyechii imarriage yenu muri tuyi vari kukwana papi vanhu
where do they fit in pamarriage yevanhu too? Hamudzi kunyaya vanhu havanzi kunyaya here mangwana vapinda muinbox vakuona mangwana madzokedzana iwe ine musara zvinhu zviri negative pamusoro pemukadzi womunhu havanzi kunyaya here. Mugona izvezvi vanhu kusiya nyaya dzevanhu ngavabve munyaya dzevanhu ingahulenge takaiba chibuda muzvinhu zvavanhu. Ya ndizvo mugona pane fanira kuzviro ndepazi ndepekuti ukashandisa right procedure zvinhu zvako zvinoita right. Ndiyo hatisi kuda kutishandiseka toita sei? Which one is the right procedure right now? Kuti auye kumhuri yake because mhuri yacho ndiwe kane mwana ndimi mhuri yacho. Maparadzaniswa nokuda kwokuti misunderstanding yamakaita maparadzana umwe ave kusara kuMosa Bay umwe ave kuZimbabwe nomwe mwana umwe asara nomwe mwana. You are supposed to be a family. Antika chiwo sababa chipa instruction yekuti vaite sei vauye ikoko. Even for now, Maria and this singer because our last option here, even after the fight, we can start with a mining at Nogara now. It was we are Nemota. It's a family. Yes. We do true at no quick. So, that in the food in the motor when there is not a chat, so could have a petrol. It was in Mari. Okay. So you want to I see wait on James. Jagato Sara James. Saka point was say manje kune zvinhu zviriko here manje zvacho mune zvinhu zvikuitika zvimunotengeserani. Hakuna kana zviri kutengwa tete makasara everything. Everything tikureva chine chii munei makoti mumba hamuna chisimo TV stand, TV, my sofa, bed, my kitchen is my fitted so I was just in the wardrobe. Sure. No, bed, fridge. And the second of my nose no shavala so chengesa but yeah. Property just hanging go to mom. Now mese matiza kumba ukwa muko. Zvinhu zviri safe here. Apana kana sendi because takatosiya give up give up. Hey. Give up. Because sometimes vanofara kuziva kuti pane vangu amwana zvinhu izvo zviri kutaura pane mushini iri kutaura inokosa over 100,000 mushini yebhekari yakapera yekuti izvezvi kungosvika kudai wakutosata bhekari rako kutoshanda but pasi patinoona kuti no zvinhu izvi ndakazvishanda ndiri mupenyu so I still have the opportunity yekushanda zvinhu pane kuti inini ndifire zvinhu izvi. Yeah, sure. Ipapo apo that was the right decision kuti mumbobuda panguva ine zvikuitika izvi because vanhu havasi kuona zvavo there's going to be blood pachave neropa richabeuka zvechokwadi maibuda mozoti kana zvadzikama modzoka ndizvo because vanhu havasi vari kufunga kuti ndezvazvemakore ese pakaipa panapa saka right way forward makoti toita sei tingapaita sei pamakoti how best do you think it ipapa tidzi pane mari yenhingikiri yerent taiti tisei mabhadhira muloke moenda kumba andika toona kuti after 30 dhinji chiri kuitika kana pasina mune mapassport mongokwira muchidzokera kumba kwenyu imba yenyu inenge yakabhadharwa pana nini ingakabata but now poitwa sei saka mini kuti rent yaJuly hamuna kubhadhara aiwa ndaitoitiza rent womaida kutiza rent yaJuly imwe mari yezvinhu yaitobatsira nayo kudzokere muchi saka ndaitozva kuti kabisa because rent yatinobhadhara is about 2.8 saka ndaida kutochiita 2.8 kuedza kuti imari yaitokobatsira kusiyana. Yeah, ndo madecisions akadai so anongoitwa usinanyatso kufunga ka unosara wasvika apa shure ngade makataurana nawo iwo mati panachara padei wakakonzata mukadzi makataurana ka dei makaonesana makaronga kuti moita sei nezvinhu zvenyu nguva iripo so mese makaflopa ipapo muri right ipapo muri right 100% after ndaona kuti panesana izvi hatinaudzwanani ndokunga ndambotsanangura paya pavakakurisa kuende yekuti ndo maudziro amaindiita here hatindazvitaura paya ndizvo ndakazovabvunza kuti okay its fine tochidini izvezvi
Right, saka mwana gogo kwa ari kuchengetwa ndi muri mukumba kwa sisi. Aiwa kwa gogo. Muri kwa gogo. Saka ari mukuona kuti patawe nezvipatawe nasa. Ya. Ndatofunga kuti topaita sei. Ndakatidza nemwana kana chii. Ndinoza kutaura chokwadi. Ndakatizokumbuka nezuro after ndakufonerwa naye vachiti nefoni mabvudza kuti right now ndikuda mwana. Haisi nguva yekupopota yekuti ndine 99% dzewin. So there was no need yekuti vashauri kuti yeah right now and hapana pandai kuti but right now ndakutokwira bhazi ndakutodzokera mongo. Don't give that. I muruzvibara. Saka ivo vakatadza kushandisa nyaya yemusoro wavo zvakanaka ndochita plani ipa. Munhu wandakatokupa option yekuti kana imi mune umwe upenyu wamunoziva kuti angana kuchengetera mwana uyu onawo tonokwidza bhazi. So nyaya ndaindosaidi kwangu ndoda kutiza nemwana. Aindaida kutiza naye ndaingoti ndatotiza naye. Saka hapana kana kuti aende kwenyu. Andimurundibata, wamuna mundibata. Apa mwana muzukuru wangu wedu kwanze ayo I'm okay ayo. Ndikuzvona hangu but makotita sei. Maybe you can help with Twitter pay. Okay. Since you are to Zimbabwe, I know some of them are Zimbabwe. Shall I make you look on the Zimbabwe? Ativari kwa gogo. Andisotozoti gogo vemwana here kana kuti gogo vaya. Chekutotara chiri muzvitamu. Saka vanzi muri pana gogo vapi vemwana here kana kuti gogo vamwe handizii ndevapa. Gogo wangu. Vanogara kumasvingo. Aiwa kwete kumusha gogo. Muri ugokwe? Mwasi mpi video yemwana yamandipa yakusi ugokoko. Takatorara naizvozvo. Saka mukadzi afa kuya ugokwe. Waenda ndiri free kuendako kunotaurana naye. Right, yanzi ndine hama Zimbabwe omwe Zimbabwe yese kwaenda iwo kanondiudza kuti aenda kwaakati free kuendako. Makoti apa patari kutaura kuti kuZimbabwe ndikupi kwamunokwanisa kuti musangane ikoko. Apa kana ndianza ndatatu kunyika mbunyika relax aizodzoka back. Don't worry, maizodzoka back, maizodzoka in back. Maizodzoka back after 30 June. Saka iye makoti Martin, saka makoti oita kaka plan nezvinhu. Handiti, oita plan nezvinhu ouya ikoko. Handakana problem nazvo. Handakana problem nazvo. Oita plan nezvinhu ouya ikoko, I think. Saka makoti kune zvinhu zviri kumba uku zvese pakuda plan yezvinhu. Then uende ndione zati wanosvikira pape uzomudza ndiri pakati kuZimbabwe ouya. Alright. Saka zvazvino iwewe make a plan nezvinhu. Chindanotata zvinhu kana ndizoti I don't know how you are going to do it. Make a plan. Zvimwe zvinhu kana zvichigona zvibvise bozi mari yerende kuti ubhadhare zvazvakanaka kuti mubhadhare rendi yacho. Mosiya makakhiya. But right now kutoti kana makudzoka but right now mari yacho yerende hapana apa rutsvaga mari kuti ukwire iwewe. Handiona. Maybe for now chiro kafanira wega sezvo umwe mwana ari kune hanzvadzi wombotaura nehanzvadzi kuti ndakumbofanira inda inini mwana anozongotevera there's no problem kana ari safe kune hanzvadzi there's no problem vanozongomuteedza. Okay, no problem. Saka muri kunzwa kanditika? Ndiri kuzvinza ndakateerera. Haanozongondiudza kuti aronge ndinori. Right. Yeah.
saka I think ndizvozvo ndo zvamakutongo ndo zvavakuita murora womiramira toona kuti zvinhu zviri kumira sei andiwana then kana wawana mari tell me kuti wakukwanisa kukwira uende anditika woendwa wosvika kuZimbabwe wotaura navo wozongoipa update kuti muri kufamba sei zvafamba sei maybe mwana akambosara ari kuna tezvara then kana wasvika vochizoudza mwana anditi ari kuti wati handisi kunzwa watisi kunzwa mwana wenda ari kuti anoise watichi ndandichida kubvunza kuti zvonizvo so ivo vanenge vachimbosiya mwana kwaari then vouya kuchimbotaura first and then handizozivi kuti ina nangofunga kuti uinde kwavari ikoko inini zvandiri kugaya kwavari kuti vari nemwana ikoko iyo kumoinda oenda ikoko kwavari kutoaura mwana mushonga kuziva kuti exactly because kudoko kuna mai vavo kuna gogo kune vamwe gogo vavo vekupachanawo nekupachanawo pese so mukuzotanga kutaura zvogogo vavo vari kuti gogo vekupachanawo here kana kuti vekumachanawo hanzi kugoko handisingazviti goko ende kuna gogo vapi vacho sana gogo vasina kugogo but kuna gogo vekwamama negogo vekwadedi alright Martin hanzi muri gogo vapi gogo wangu chaiwo vamukoti vavo mwana ndiri kubvunza venyu vachiona itu ana gogo vekwamama nevekwagwenyaya ndiri kubvunza vapi between the two gokwagwenyaya alright saka iwe chiactor nditika makoti uenda kuZimbabwe and then you tell me kuti zviri kufamba sei ngati ita plan nezvinhu ndezvako hazvingarasiki ita plan nezvinhu uone kuti watevera alright zvakanonyoresanyaridza kupolisi vari kutiona zvazvina basa kupolisi kwakuridiwa mwana kupolisi kuridiwa mwana I'm sure pavakatofona vaitongotaura kuti isusu tikutaura nyaya yemwana zvekuti imimi mune maissues ape marriage yenyu hatingeni tinoda mwana chete vasika vanotouya bhuzi ndokwamukuine mwana nyaya ndeyemwana polisi nenyaya yemwana nothing more than that zvakanaka munongondoudza kana mauya kuti mauya kupa alright saka iripo saka chii mama chitaura ine mwana zve pafoni ipapa but varigi vataure nemwana kavarigi vataure nemwana zvavo vamhorosewo mwana wavo Roro. Roro. Yes. People. Happy. People. That's okay. What's gay? Roro. Mama ngano. So that's anything. Horrible. That was so. atori zvake akato atoruru atori ameno haiwawo kana shungu zvake kana shungu ameno yari kutora ameno yari kutotamba patv paari saka gokwe mavakatisa matv asikana zvenyu vedu wei saka ndomirira zvakaita saka vanongondiudza kuti havadipo kana kuti vanoudza imimi ndinondiudza kuti vaita sei alright iripo
saka ndokumbira kuti mutaudzane kana matedza kutaudzana kana matedza kutaudzana imimi muri 2 mondita go between wenyu zvamangoita tichidaro hatidi kugwa. Pane zvimwe pane matasiya here pakunze kwekungozoti vaite zvataurira. Aiwa hapana apa ndori vamusi kana achida ngotaura angoda ngofunga kuda kuti ane murume wake kana zvoda kuti ane mukadzi wako chakaipa chi. Hapo ndiyo inowanika pa WhatsApp but amene kana ndikazoisa tapo apa ndi yana pa WhatsApp. Oh, alright. Aiwa saka pakanaka. Alright, saka pakanaka mwana wajazante tichara murora. Tinotaura zvakare ngatitei kuti tironge zvinhu zvakati tione kuti how far. Hold on guys.
Right guys, sorry. Pane zviri kuitika. Sorry guys, pane zviri kuitika ndambokusai kumachu. Because ndinenge ndichida kumbo ndechida kuti mbogadzisa saka inyai guys inyai tomboisiya yakadaro. Let's solve the issue. Let's solve the issue. Guys, mbomera nema theories ini ndiri kubatanidza vana vangu kuti vadzokedzane vagare zvakanaka. Anditika. So your theories does not make to me right now. Your theories doesn't matter right now. Right? So chiri mattering to me right now is muri iri kubatana. Anditika. Kana yabatana muri vosangana votanga kugara pamwechete please. Shakari. Naika? Tukubatanidza muri kuti vasangane murume nemukadzi vonosangana votanga kugadzira nyaya dzavo vogara zvakare zvakanaka nemwana. Anditika zvakare zvakanaka. Anditi ndo priority yangu. Zvamuri kunyora izvo hazvitombometi. It doesn't matter to me right now. Chandinoda ndechekuti mwana wehanzvadzi yangu nemuroora wangu vagadzane vagare zvakanaka kuitira kuti asvike, nokuti zvimuroora anenge ane chicho chokuona mwana wake asingazoti mwana wake adle ari papi. Handiti imimi muchinyora zvinhu zvamunenge muchitonyora hanimaona muchinyora zvinhu zvamunenge munyora zvinana nebasa rese hanimazviona. Chikuru ndechekuti muroora wangu asvike pane mwana wake, aone mwana wake, afare nemurume wake nemwana wake. Anditika asvike pane mwana wake, aone mwana wake nemurume wake, voita family, voumba pamwe chete ukama hwavo. Naika toda vanhu vakachangama. Saka ndo zvandei tichida kuti tidini tiite. Saka zvamuri kunyora right now it does not matter to me. Anditika muri yangu at least vawirirana ende muroora chandamudira agona kukumbira ruregerero kune murume wake. Hani mazvona akumbira ruregerero kune murume wake ende murumewo aitawo the same. And the question is important mainzo achibvunza kuti do you still love your wife? Akati yes, I will love my wife. Mukadzi ndikabvunza kuti do you still love your husband? Akati yes, I love my husband. So who are you, me and you to get pakati pano ndanana? Asi kuti zvinoda kuti vangoudzwa chokwadi kuti no, garai zvakanaka. Anditika don't do this kurova is a no, izvi it's a no, chigarisane zvakanaka. Tichimonita kuti vana vagere chii zvakanaka. Nokuti unoenda kujereshuwa mwana njodzi yangu hanimazviona. So right now I see priority is for mwana. Anditimaona kuti mai vaite united nemwana nemurume wavo. Anditimaona ndo priority yedu. Voita united mai nemwana nemurume wavo. Voita happy family zvakare. Zvinowanikwa izvi. Hazvina kana basa izvi. Handimaona zvokuti vanokodana 2 minutes wodi zvinowanikwa zviriko. Handimaona hazvivhundutsi right. Ndichange ndichifollowa right now tichiona kuti vari kufuwirirana sei, zviri kufamba sei kuti vakwanise kudii kuti vazogara zvakanaka. Nditika yes. So ndichazokuudzai kumberi uko kuti zvafamba sei kana muroora wedu asvika paground aona mwana wake, aona murume wake, chazokuudza kuti vasangana, mhuri yasangana, tozovaitisa counseling chaiyo vari pamwe chete. Anditika voenda pacounseling chaiyo vari pamwe chete kuti vakwanise kubatsigwa zvakanaka kuZimbabwe ikoko kuti vagare zvakanaka. Right. Tobva ipapo guys. Handisi kuziva pane umwe mudhiaries anoita zvekutengesa izvi. Akuti ndezve BP, hanzi ndezve BP izvi. So double red rose. Amene vana ne BP. Animona vana ne BP izvi. Kwazvo zvinobatsira BP. Ine handina high blood. Andika asi murume wangu anomboti high blood yake yakakwira. Saka ndati ndikouya izvi ambomwa izvi. Tuone kuti zvinoita sei. Ine handina high blood. Asana mbobatwa high blood. But iye anomboti high blood yake yaita over chi ameno. Animaona akambomwa izvi toona. Saka ameno guys izvi ndezve high blood izvi. Kuti pamwe kana pane vanozviziva ndezve high blood izvi. Right. So tobva ipapo guys, hatipinde munyaya yadai kunetsa iyi. Anditika nyaya yadai kunetsa. Iyo inyaya yeSouth Africa iyi yadai kunetsa iyi. Anditika kutaura chokwadi guys, vanhu hamudi kuudzigwa, hakuna nanoudzira munhu. But munofanira kuti muzive
chokwadi guys chezvinhu zviri kuitika paground kwamuri. Yes, xenophobia yagara ichiitika most of the times, takawanda handi kakasekutanga, but can you not see kuti this time guys, even nemazviprofita nezviprofita zviri kubuda, this one is a different one. Handika already pato akusi kuvhundusirana guys, mupabatisise, but kuudzana chokwadi zvinhu zviripo. Chekutanga ndiri kuda kuti vari kuda kuenda kumba, handika vari kuda kuenda kumba zvavo. Please nyoresai anzi high blood zvine sugar. Oh, zvine sugar. Okay, handizivi hangu. Angoti ndeye high blood. Inotengeswa nomwe wedu. Chaisa namba dzake kune vanoida mugombata. Inotengeswa nomwe wedu. Moti itutenga yo yes. Yo yanzi inobatsira zvoti pa high blood ndo zvakandiudza. Anditika anzi mai vangu vakatanga kuishandisa. Inoshanda here? It is. Ndo zvakataura kuti inoshanda, handizivi hangu. Right. So kutara chokwadi guys zviri kuita this time ka zvinhu zvitori serious. And already kunotora nevanhu vamwe vatonzi vatourawa. So ini chandiri kuda guys, vari kuti vada kuenda kumba. Noti nezuro ndakazoitawo mafoni calls andakaita. Amafoni vari kuita content. Vari kuita content. Content inogumira pakuposta. But with the moment I step out of my comfort zone, kubata vanhu vakuru, ndichiti rizina nezvenyaya iyi, it's no longer comfort. And it's no longer content. The moment I step out of my comfort zone, ndakufunga kuti ndena ndingafonere vanhu vakura. Haisi nyore kufonera vanhu vakuru guys. Inini I'm nothing. Anomuza I am nothing. Andisi chinhu. Handinawo kana kaposition kana chi guys. But ndine confidence ne courage dzekuti panonzi chi ndinofona.
Hey, zvakaoma. Anyway guys, inyaya yandiri kubva kutiudzwa asanda kuitaura chimbomirai. Asanda kuitaura chazoitaura. Asanda kuitaura chimbomirai guys. Right. Saka ndoba ndiri kuti varida kuenda kumba guys, ngavatinyorese mazita kuna Kundai. Andika nezuro ndakazofona anditi somewhere ndikati asi guys tara chokwadi chato wechikumbiro vanhu mukuti vechesei nawo ona iwo ukuku Malawi yakatumira mabhasi vanhu vakutakura kuenda kumba andika Ghana yakatumira ndege vanhu vakutakura Zimbabwe saka poita sei ndobva ndaudzwa kunzi asi zvimwe zvinuka hamusikaona kuti pamwe mune micho zvifosedza vanhu vasingandi kuenda kumba imi wacho muri kuya muchirizinira vanhu makabatei chete dzati pane vanhu vada kuenda kumba hamuna kana list yekuti tine vanhu chigapa chitwa bhasi hanimona kuti vanhu vaende kumba hapana kana anything ndikatsaka muda list yevanhu vaenda kumba zvikanzi mukana ine list ine vanhu vanokwenda bhasi zacho 75 then we start from there ndosaka ndauya back ngati guys vada kuenda kumba nyoresai obvious already tine number yevanhu vari kuMoso Bay kushelter andika vari kuMoso Bay kushelter vese vari handizoti vangani chanzwa manje kuti vangani vari kuenda kumba then kwakututsira kubva pane ivavo hanimona kuti bhasi rikwani kana rakwana bhasi ndochidzokera kuti ndauya nelist bhasi rakwana tokumbira bus netrailer but honestly speaking guys chokwadi chiripo ndechekuti luggage haina kwainenge ichinda because luggage mutrolley mamya munenge mune trolley munotongokwana mabhege evanhu because anonga nenda mabhege avo ese ehembe motongokwana mabhege evanhu luggage aizokwani unogona kutopinda luggage yevanhu kana 3 kana 2 ko vamwe vese saka mabhegi ese anoenda but luggage animaona luggage chakachokwadi luggage yemafurniture haizokwanisi kuti idini kuti ipinde so if you know kuti you are willing kuti uda kuenda zvakokumba andika without your property nemabhegi ako chete andika please nyoresai let me give a deadline kusvika kuti nditi Monday makuseni andika let me just give you a deadline kusvika Monday makuseni kana muda chinyoresai kuna Kundai mukwane number 75 bus nguva iripo tikwanise kufamba andimona mukwanise kuzvirongwe nguva iripo kuti mukwanise kungunduruka muende kumba and guys inzwai I know South Africa munoida andimona but nezviri kuitika iko zvino I think it's quite kuti mukamboenda kumba moona kuti after 30 June chichikuitika andimona because life yako haina chainotengwa nayo chone chi kana kuti nechi kana uine mari yako bhadhara rent andika kana nchingotaura ndambotaura kuti vanhu vanogara kuRustenburg vanogara kupi indiri kungoti paFacebook vanhu vese ngonyoresai kuna Kundai zvimozongoudzwa kunzi pakati moenda kunokwira mabhazi enyu ipapo zvokuti bhazi rinozoenda kuRustenburg roenda kuMoso Bay roenda kupi yazviko nyoresai mazita enyu akwani 25 then uye navo kuti kana bhazi racho ravepo kana kuti paiswa mabhazi paita list yevanhu vangani kana makwana mabhazi 3 kuti enda uya nelist yemabhazi 3 anomaona koni kuti mabhazi achafamba sei techizokudzai kwaiko zvino we just want a list yekuona kuti muri vangani vari kuti toda kuenda kumba kwacho because mwe tiri kuzvinetsa pane vanhu 10 chete voda kuenda kumba kana kuti ndeve kuMoso Bay chete vari pacamp vari kuti toda kuenda kumba anomaona care madog it's a word of advice guys trust me guys ndinotoziva zvamuri kusangana nazvo I know handina kungouya kuUK kunoko andika I stayed in South Africa more than 20 years ndiriko animaona so I know these things nditori mubhutsu dzenyu mufunge andika nditori mubhutsu dzenyu right now chitoripo kuloka mado animaona lokai mado kana muine mari here ndichibhadhara ikana 1 month more wobhadhara July wotana landlord kuti landlord ndosiya ndakiya ndomboenda kumusha I'll be back andika kana after mwedzi uyo zvapera izvi unenge une passport yako akuna nokuramidza cross border as long as une passport cross border wopuwa mwedzi wako andika woenda wonosavya situation utengamira sei paground uriko andiona kana kwakugarika then you continue life yako ndimisa passport yako out andika iri izano ratiri kuti tionesane pano just because kunozoshuva apana kuti anzi Durban wonyora chi and no problem inini ndikuchera remember pane vamwe vanhu vari pana pasiri madiaries vari kumapage vari kumagroup akasiyana-siyana munokwanisa kunyoresa mupa admin wenyu animona vari kumagroup akasiyana-siyana munokwanisa kunyoresa veDurban munyoresa kuna admin mopa admin Cape Town isa kuna admin admin ese izongosubmita kumunhu 1 animona vasubmita kuna Kundai wachitoona kuti mangani because vanhu vacho vangani then we start from there because right now inde ndichikubatsiraiwo ndiri kuno kuUK kwachotohwa mumwe mnatinyora tanzi kwai siyanai nazvo izvozvo itai zvo kuUK but right now zvanzi kuloka zvakafanana vanopasa but right now mwana womufati zviri nani kutora that chance because unozviisepi zvinhu zvacho hapana kuzviza kuti either way zvichangotorwa kana usina mari yekuti uzviendese kumusha uchaita sei uri kusiyirani kusiyira landlord tinogona chishandisa
kudi saka vakaziva kuti munhu hacho vari kutsvaga vanhu vakaziva kuti munhu uyu muforena handiwana munhu wacho haapa kunzi akabuda handika landlord wako kana muchitaurirana kuti landlord ndiri kusiya zvinhu zvichadzoka ndiri kudzoka kuzotora zvinhu zvangu handimaona simple wokiya ndabhadhira mari yerendi aukamete because taura chokwadi malandlord akawanda handika haasi kuda kuti vanhu vaende because marooms achasara ari empty vamwe vakati maroom vachitira maforeigners kuti agare saka malandlords akawanda havasi kutoda kuti vanhu vaende because business rinenge radonha masouth africans vashoma hakuna anobhadhira 1.5 muroom musouth africa kunotora chimudhondolo chake onoisapo ogara havana basa nezvakawanda anotonogara muchimukuku chake zvemarendhouses zvaitwa nemazimbabwe asingagoni kugara mukuku ani munoona saka possibility yekuti nalandlord kutaurirana inoita ani maona so malandlord ari tokutsigirai ndo chokwadi because vari kuda kuti mugare ndo pane mari yavo imbwa idzi dziri kuhukura idzi handimaona imbwa idzi dziri kuhukura ndo dziri kuhukura imbwa idzi handimaona dzikozi dzichida kuluta saka it's up to you guys inini I'm here zvokuzoti yaisimelera kuita content yevari kuda mnaita content ndinogumira pakuposta pafacebook handika handimbozogumiri pakuyanchikudza kuti right kune kwandaendawo guys kinyorai mazita enyu handimaona ndo inonzi content iyoyo trust me ende ndichita content on another side but ndichitomira nemi ndichitokubatsirai zvekutodaro because bhutsi dzamakapfeka ndikudziziva handimaona bhutsi dzamakapfeka ndikudziziva upenyu hwenyu hwakakoshera rika property guys you can buy property iko zvino kune 5 mamozambicans akataurayiwa 5 mozambicans akaurayiwa last week vakaita mistaken identity vakauraya mwana wavo wemusouth african chiimagina wozowanikwa uchifamba uchipurupuru chiti makadii kana tosanganikwa navo votenga kuti especially pavana endisai vana kumusha guys vana kids are not safe handimaona zvinhu zvese zviri kuitika izvo endisai vana kumusha ngataurei chokwadi hamudi kuzvinzwa handimaona hamudi kuzvinzwa but ndo chokwadi zvokuti yesi simeni musazoposte tiri kuita bp itai henyu asi muchiziva zviri kuitika kuti mugare muri up to dated ndo zvokuti tabva kutaura panapa kuti guys vanhu vaurawa pakati iwe unopfuura neposvika ndikukavoita update wonosvika wonourayiwa handimaona iupdate zvina ndimukwire bp muchironga plani kuteta sei handimaona handimbofida kuitai content ndinokuitai content asi ndichikubatsirai icontent yes because it's trending news but at the same time kwandiri it's not just content. I take these things personal guys. I take it personal because I know these things. I have been there. Handimaona I know these things. I have been there. Mundu udziri vamwe venyu mukuti simeni buda muzvinhu makapinda paSouth Africa zuro unoyo handimaona zuro mamwe mazinophobia akaita kuseriko hamutomazivi hamunatombobvira makamaona handika munhu aienda paground ndini bvunzai vanhu vefacebook vanga varipo makore acho munhu aienda paground ndini ndaisvika paground handimaona ndini ndaisvika paground ipapo pari kunzi pari kuurawa vanhu pari kutukwa vanhu ndiripo ndini ndaitaura neembassy nhasi makuti makuita update because ndanyora ndiri kuuk. What is the difference? What is the difference? Because ndiri kunyora ndiri kuuk nenachinyora ndiri kuSouth Africa mangamchanditi don't write just because ndanyora ndiri kuuk matikwa hey musapindire nyaya dzokuSA. Who are you to tell me kuti usapindire nyaya dzokuSA? I take these things personal. Andiri kunzwa I take these things personal because I know what you are going through. I know what you're going through. So my updates nchange nchimwaya. Hakuna nikodzera kudza blog kuti don't write this, don't write this. Handimaona. Iko zvino ndikuone mavanga mchituka mese manyoga mazita pane munhu atinanyora mazita. Ndikuone muchinda pa list. Ndikuone muchipinda pa list yebasi. Ndikakuona pa ndikutokudelete ndini. Ndikuone uri pa list yebasi. Handi wangochinituka. Wangochinituka ndikuita kone nichifona kuma office asingafoneki kumusoro uchingotega ndito let me take a chance ndinongorione lucky rangu guys ameno kazodzoka ngori pandiri so handimaona kekuti ndinongofona ndokudaigwa and I'm nothing. I'm nobody guys. I'm a nobody. Me I'm a nobody but ndingorine kazodzoka kuti pandongofona handimaona pandongofona dai vanodaira ende dai vanodaira ini ndinozoita wowe yangu yekutaurawo handimaona kuti nzwisane so xenophobic attacks makamaona kumasura akawanda but say look at this one guys, it's totally different. Vari kuda musoro wevanhu. Yes moms, how are you? Vari kuda musoro wevanhu and vari kuda because vari kuda kuba vari kuuraya. Ndatinyoresai kwamuri kumadhimini emagroups amuri nyoresai ikoko. Hatite content nezvinhu zvokuti techikudza tichitaura chokwadi kwanzisaura nyaya dzekuuk. Hakuna ziri kupisai kuno ngawani pakanga pachitaura nyaya dzeva RL taita malive tichitaura pano. Pane panomborega kutaura
ndinongotaura inini chero kuno kwadziko takangokuza kati bagaisi tatakauya takati asi zvazokona iko zviro zvakazozoka futi back into pipeline vanhu vakupiwa futi maayara aya taiti akona vanhu vakupiwa tinongodzitaura wani tinongotaura wani kuti kuno zvakamira zvakadai. Be informed guys, be informed. Musagare murima ndichadzende hatidi kuzwa hatidi kuverenga musagare murima. This is not content. Atiche content vari kufa vanhu hanimona, but we update you, we give you updates kuti muzive. Nyoresei kune maadmin ekumagrupu kwamuri kumanikiri uko ko duty free paboda imbovazamai Lorraine ndakareasoniko zvandakahwisisa nezuro. I was the one who was advocating kuti vanhu vapinde. Chandakazonzwisisa chandinoda ndida soka kana mukapinda mubhazi ramunenge mapiwa nehurumende andika hamuna chamunodeclare, munongodarika zvinodeclarewa nehurumende. Animaona mukapinda mubhazi ramapiwa nehurumende kuti mudzokere kumba, you are not going to declare anything because zvinodeclarewa nehurumende. Murikuona, but nyaya iri tricky ndeyema luggage emafurniture enyu because kune kutoenda mabhazi 150 kuti munhu wese atakure because chokwadi pa trailer yaya mubhazi tikura 75 trailer yaya takura mibhedha mawardrobe machi kunopinda zvinhu zvingani. Saka dhiri roro kutaura chokwadi haribudi. Ndakaonesewa nezuro haribudi dhiri roro. Aribudi dhiri roro ndakarioneswa nezvo ndichikuzonzi atisisimeli tarisaiwo mutroli mavia. Let's say tati kana ti vanhu 5 ngavapinde nezvinhu ka hazvitopindi zvavanhu 5 munopinda zvavanhu 4 trailer yacho yasara. And it's true. Ndakataka kutonyadzosvika but it's true ka andimaona. So vari kuda kuenda havo nemabhegi avo mapersonal belongings avo andika ngavapinde vainde. And akosi kunzi indai munogara kumusha zvachose. I know kuti kumusha uku system yakasara ikachinja musiko. Saka hamuna kujaira kuti system iriko unogona kutotambura iwe ngone good life yako ku SA because the system yakatanga you were not there. I understand, but now life yako yakakosha kudarika system. Life yako yakakosha kudarika mari, kudarika good life. Animona, life yako yakakosha kudarika good life. Tizane upenyu wako, survey the situation kuti chichi kuitika, tave papi zvizi kuitika. Then after that you come back. Amene kuti ndikukuudza izvo zvakaipa here zvinoputseka zvinodini amudi kuzvinzwa asi madhai dzangu anda kuteerera andika munoteera moenda mukwende ngaisari vekugana makaona nemabhegi avo vachina nehembe chete kumagrupu kune magrupu isiso madhairis tine magrupu ana Cape Town tine magrupu atinawo andimoona tine magrupu atinawo saka vanhu vari kunyesa kumagrupu ikoko kana namba vozesa kuna kundai vese toona kuti vanhu vangani vanyoresa mukana uyu wamusingafi makawana hakuna kana makanga matopindugwa kuparliament kuti vaneta musikanzo vana vari kune dzimwe nyika saka mutemo chadhila navo hatipindiri makanga mupindugwa parliament andi. But did I give up because kwaya minduro? I didn't give up because kwaya minduro. Nezuro I was busy making calls, busy looking for numbers and busy making calls. So take this opportunity guys. Inini nikangwana list andika mukangwana list chete bo ndochidzokera chi aiwa makatipa ndau yanayo list toita sei ndau ine avandu vanadawo ndakumba kuna zvikuitika. They will act. For now hakuna munhu akaindisa anything saka vano acta sei. Dole patikurama wada kufona fonai munoda kuona gwana kutuka chete. Anoona muda kuona gwana kutuka chete. Animona muda kutuka zvimwe zvinhu zvamunotukisa hazvina zvamutuka zvina basa inofuka kuti ndachaverenga macomments enyuka ndinongosenda posta richinda musana chingopedza nguva. And you cannot stop a blogger you cannot stop a blogger kuti usinyora zvakati post zvakati buda muzvinhu zvevanhu toti rega titeedzwa ibuda msiri saka moda kuti ndivhare page munditouya pano mutondiudza zvokutoita kutoti kondo kutoti mutotukirira vazodai rizimai rizimbuya rikazodai unofunga ndakangotanga ndiri zimbuya hauzvizivi ndandiri zera rako ndakatoita mwana mudiki ndikatokambaira ndikatobvigisa napken ndikatoripfeka ndikatomhanya ndikatoita grade 1 ndikata grade 4 ndikatofamba ndikatopinda ndikatokura ndikatotenderera nenyika ndikatofamba ndikaita zvinhu zvandaida ndikatokura ndikatochembera. Hauzivi ndakatanga kuti kwaizimbuya iri zvebasa rei
hauzvisi kuti ndiri mbuya ndebvu, unoti makore anawo ndekutamba 40 chakadaro, unoti ndinyasha shoma, iwe unodzisvika che kuwaiti zvatiri kutaura pano. Zvinokubatsirai bhizi nekuti waona kuti kandigotuka, you are bitter zvokuti nekuti dangotuka chete. Inzara here chiko chi zvokatisa chino vari kuti hebhazi yevebhazi havasi vanhu vepano vatongouya because vari kudzana kuti kwaita zvebhazi, asi mava muchituka manje. Hamuri kwiri bhazi, munori kwira, hamuri kwiri, munori kwira, hamuri kwiri. Nai kune mnasingaiti mbuya, kune mnasingaiti sekuru. Munhu wese chokuita mbuya chokuita sekuru. Vanhu vari mudenial ulala, but it's reality. Zviri kutoitika. Vanhu vazhinji vatisa vari kuti kwadzitipe ilingiti havasitori vepano, havasi vepano. Vatoudzana kuti kwaita bhasi, asi mamuchitukirira kuzvikona uku. Zvinofunga kuti tichavhunduka kuti takambofane kutukwa. Izvo zvinokuona ndakazvita zheve kana kuti ndakadonha mino just because ndakambotukwa mukwaneni. Nai akomai hani. Kana 35 havadzisviki, 40 hamusviki, asi muri busy kutuka machembere. Situ kutowangwanyasha tichiinda kuruwani gwanyasha. Hamudi kusvika pazera ragogoma kulayo 90. Hamudi kurisvika ini. Izvi are you not envying gogoma kulayo? Hamusi kuva envy gogoma kulayo. Tiregei tichembere in peace. Allow us to grow in peace. My diary is first come first serve. My diary is nyore sai first. I know you. Listen ndichariona. Listen ndichariona. Ndichatanga da scratcher. Ndotanga ne madairy zati vanhu vari kutuka nechikona. Chatanga da kugadzirira size inokwana. Musare koko South Africa koko mumanye musi wa 30. Ndozvamuri kuda muchamanya. Kutsvakira solution busy kuotuka. Maposteri chakati. Kana maposta chinhu chausingadidarika, kana pazouya chinhu chaunofarira kucomment. Simple. Zvinhu zvako shamwari, tumira nebhasi. Kana une zvinhu zvako, tumira zvinhu zvako nebhasi. Mabhasi ari kuenda, but make sure kuti unobhadhara rebate chete. Just pay at the border. Zvinhu zvako zvinopinda. Bhadhara kuborder, zvinhu zvako zvinopinda. You just pay paborder chete. Obhadhara wega paborder direct. Zvinhu zvako zvinoenda kumba. List ichauya. List ichauya. I'll see you there. Mungatososa kuti muchasora muchituka ndikutotuka ini mungoti ndichandine basa nemi ndicharega kuposta nekuti kwai mandituka. Ndinouya toposta mo. Izvo kune ma-updates woba nditofa kuti nditononingirira. Kuti nditoposta. Vada kufona guys. Mutiudze kuti apa muri kuzviona sei apa. Hapana mira musha. Tai guys, zvindipedza zvaninde kuTikTok, timu rako kuTikTok rakatolimirira. All right. Siyabonga, mina ndiku-add. I hope unokwira. Muchamhanyisa vanhu muso. Hi Siyabonga. Hello Sisimeli. Kuri sei? Mushe. Ndandichida hangu kuti Sisimelika. Musapereswa moyo nevanhu vanenge vachikuatakai pamunoposta zvinhu. Because ndinoona sekuti sometimes vamwe vedu kati itori denial chayo yekuti hatisi kuda kuzviaccepta kuti ndozviri kuitika. Tinogona kutobva munyika muno tisisina chatakabata, handiti munoona. And tinenge tichifunga kuti zvakamboitika paya 2008 nemamwe maxenophobia tinorarama, handiti munoona. But iye tinondoona sekuti zvasiyana. Pane mamwe maxenophobia yaya vanga vasingapindi muzvikoro vachidhonza vana vachidi, vana vedu vangu vasingamboaffectwa Sisimeli. Taingove isusuwo taingotoka kumabasa uko chichichi, but iye zvino zvanyanya ende zvinenge zviri kuuya nemutsindo. Saka indinongoti hanguka veduwe, kana imimi musiri kuda kuziva kuti chiri kuitika, isamwe tichitoda ma-update iwayo anototibatsira kuti tizive kuti tichangamuke. Saka anenge asiri kuda kuzviona sometimes kana wangoona heading cause unowanzonyora, munhu ngaasavhura ake video. And ndinoda kukutendai futi nekuti zvoni
nekuti izvoni pamabhazi apa mataura chokwadi ndaizvifungawo hangu ndikati nelageji idzi munopinda ngani mutrailer because ndine wadhropu yangu nyangwe ine mapete nemasofa angu nemigomo yangu nechichi zvese zvandoda kunoshandisa kuzimbabwe saka mutrailer munopinda zvevanhu vangani saka nyaya dzekuti trailer kudi ndinoona sekuti zveshuwa ngakungopinda mabhegi kune vanenge vari kuda kudzokera plus kune dzimwe nzvimbo dziri kunozozikanwa kuti dziri kupisa handiti saka pamwe zvimwe zvachona zvakangonaka kuti zvamataura izvo zvokuti siya wakiya wotaura nalandlord kana uine mari womupawo landlord because landlord chaari kutosvikawo kutoti achashaya mari yekusararama nayo ipa landlord mari uende wonogarawo samwe kunana Joburg kana kupi kwakanyarara kune dzimwewo nzvimbo even mulocation kana Soweto hatisati tambodzwa noise wonogarawo namo wakamirira kuti zvichafamba sei because pamwe hapana zvazvichaitawo zveshuwa but kuramba wakatirima wakaleza uri kulocation yauri kunatsoona kuti kuri kubvira especially kunana KZN ukoka handioni sekuti good idea but at the end of the day tiri maadults mwe nemwe anongomeka decision but kune vasiri kuona risk musada kuti kwanzi mukupostera chii kana iwe uri safe kwauri it's okay siya vasiri safe vari kutyira kwavari kuti vaone ma-updates kuti vagare vakachangamuka ndo zvandaida ngotaurawo. Thank you very much kuti havandikuonesavo moyo because hapana chinyiwa nje kuti vangandituka choti ndingavhunduke asi kuti ndangoti ndivaadrese kuti munofunga kuti saka muchandistopa here hamungandistopi because as much as ivo vasingadi kunzwa ma-updates kune vatoda ma-updates iwayo handiona so handingaudziki zvokudzipostai zvakati musaposte zvakati Joburg kana nyange wakaigara kana 3 years unenge uchiziva kuti South Africa yakamira sei saka unenge uchitofeel for other people saka musatomboreswa moyo Mrs. Meli because you have an attachment to that area, you have an attachment to that country. No one can stop you from saying anything because hamuchagariko saka nhasi ndakatoenda pandotouya pega pega kuti nditoenda ku South Africa ndotoenda kumba ndototi kumba ku South Africa ndotoenda ku South Africa ndotoenda kumba and so on. So I cannot just turn my attachment here kusvikira ndisisina attachment zvino ndine attachment chaiyo South Africa imomo kusvikira ndinoti ndazodii ndine attachment because zvinhu zviri background South Africa ikoko vari kushanda kumakicheni nei zvimwe zvachona munhu uchingoasesawo wega risk wona kuti ndimbomira here kana kuti ndimbodini masaluni izvi zvari kutorwa zvinorwadza kuti zvinhu zvangoita up and down it's very painful but musarambe kupa ma-updates isi tiri kutomada kuti tive safe maita henyu sisi. Thank you very much Bonga, thank you very much and it's true anomaona saka tingatosara tichitonetsana nevanhu vanenge vachitoti kudi agara mazimba avo ndozvavanongoda vanongotuka but ive hatichitagi updates tichange tichikanda guys. Aripo here umwe munhu adataura something guys ndandati ndichauya topotagwa nyaya yekuti going forward pane padiaries how are we going to help people but it seems as if right now instead of us focusing on helping tiri kutofocusa nekuti vanhu vave safe first while least kuglobal group vachidecide global group will start the conversation there and then they will decide way forward what to do and then because atifi takasangana tise palive vanhu vanenge vari kumashifts akasiyana and then ivondipa feedback and then I'll bring it back but for now tikutoita vanhu vakawanda kubva kumadhayari chavari kuenda kumba andimaona anogona tozosvika paground oda help ariko kumba ikoko andimaona otozoda help madhayari mamwe ariko kokoko andimashona. So right now I think we have to focus still not very safe after this and then tenge tava way forward tona taufa anditika I think atingarwadzi kuti vatoziva kuti madhayari pano vaenda kumba havana pekutangira kuti let's buy them takutomboita focus on buying munhu wese aite project yake yehuku torwadziwa nazvo hatirwadziwi nazvo we are called diaries for something. We are not called diaries for no reason, but we need to know how it's going to be. And we know vanhu vedu vepanapa kuti ndivanani andimaona hatirwadziwi Bonga iri kungoti edging ameno chakuedera hatirwadziwi and we are going to do that andimaona kune vachaenda kumba vari madiaries vasvipira kuti tave kukumba tadai ari munhu wepano chaiko and we are going to start that kuti guys let's give them kana 50 huku nechikafu chacho vatange takatangira marufu avo izvozvi nehuku 100 izvozvi vakaholda 150 iri kuramba kukwidza. Let me try somebody else. Bongai let me try to 80 vave ne 150 huku zviri kufamba havachapemi makamboona chipema iko zvino havachapemi marufu vanga vakungopema every achingonetsa nekupema tikachakupa zviredzo izvi handika kubva nhasi muchiredza mega nemakonye acho nekubatisa hove makuchiredza mega iko zvino vari kungoda chita content yehuku dzavo
hativave vava nemufudzi ndikachitita advantage yemufudzi muchidzora muriwo ndakaona vane muriwo shizha rakadai vanomaona havachapemi. Things are going well for them. To our loyal dads that we know here, this is why we are here. Chatinengatoitawo ndechekuti vaenda kumba tinoziva kuti ndevedu zvichibva nekumagrupu ikoko kwavari kumagrupu kwamuri ikoko andika utokupani chero zvikatora 2 years tichiita one by one we will do it. Inonzi uplifting and empowering one another. Patichauyawo kuZimbabwe muchatipawo huku mbiri dzokudya. Andimona saka vanhu vari kumagrupu musekuti sisi mene handizivi kuti kune group echichi. Don't ask me that because hazvi zvatanga nhasi vanhu vane is where they belong. Kumagrupu kune malist. Saka kana usiri hako kugrupu usazvinetsa hako hausori mudhayari. You are not a diary. Madhayaris ane group uyu anoda kuita edhayisi kupinda foni yako ane kumagrupu kwavari. I don't even have to worry because admin wekumapeji kumagrupu kwavari ndo vachauya nezita kuti tombotangaona nhingi andira nanhingi uku nanhingi wokudurban nanhingi wokucape town nanhingi wokujoburg handichiona tichidaro. Saka vanhu vane magrupu udhara anomaona hapana chikotsi alokola makadii mucho muri sei? handiri raiti zvangu. Sisimeli inini handoti rambai muchitipa maupdate. Ndiri kuDurban but maupdate amuri kutipa akanaka because tinogara tiri away. Kune vanoda kuenda kumba vanhu vaMwari handei kumba and then tozodzoka taona kuti zvinhu zvakamira sei. Of course kune vamwe vari kushanda mumakicheni vari safe. Kana uchiita stay in uri safe gara kubasa kwako ne. Dambudziko rinesu tinenge fiti nhasi tamboenda kumba mangwana tadzoka kubasa mangwana taenda kumba vanhu handei kumba asi isusu iko zvino kwatiri zvedu sofa noizi haisati yatanga tongoinzwira kuti iriko mutauni ende mutauni macho takatozvidza kuti hatiendimo kuitira kuzvidzivirira paupenyu hwedu. Saka please munhu kwanonyatsoona kuti inini kwandiri hakunomira zvakanaka handei kumba. Upenyu hahutengwi kaviri. Vasingadi kuona update it's better kuti kana makutanga life munhu obva zvake palife yacho because vamwe toda kutoziva kuti ikono zviri pakati ikono zviri pakati. Zvakafanana negrupu ratiri reZimbabwe in KZN vanotokudza kuti nhasi vari mustreet yakati muDurban musaenda side iroro ne munhu otoziva kuti uku hakusikuendeka nhasi. Kana pasina update iyoyo arikuti hanzi gunda atakubva kare tikumbira gurupu link reJoburg guys ndakudzai kudhara ndikati malink eJoburg batai nhingi nanhingi handingarambi ndichingotaura chinhu 1 ndakataura kudhara Joburg yative nemagrupu asi atove 3 groups dzeJoburg tingoti batai nhingi nanhingi maadhivini ukamabata vanokuisai kumagrupu kurelevant group moramba muchingodzoka palive ndichingoti hanzi takakumbira ndakataura kudhara ina handisi kumagrupu handikwanisi kusana kumagrupu asi maadhimini ndiwo basa rawo arimo mucomments section ndakataura kudhara. Problem makunzwa kuti iko zvino zvitakutaura nyaya yekuti huku makuti tipe malingi takakuudzai. Aiwa guys musadaro handika musadaro guys handika musadaro ngatingoife handika team day chaenda kumba hayatotozoti yaenda kumba because South Africa hatina choice except kutovabatsira because maindiro avari kuita vari kuenda unexpectedly and vasiri prepared ndosaka vamwe vazhinji vari mudenial handika. So at some point vachangonidhawo backup plan inobva kuti kufamily yavo inove isusu family yekunoku handimaona. So ngatingomirai pachokwadi guys vanhu kumagrupu variko maadmin ndio basa rawo aisa vanhu kumagroups handimaona aisa vanhu kumagroups maadmin isusu taisa vanhu kumagroups ekuno diaspora uko ndine access but ekuAfrica ndina access maadmin ndio ane maaccess ende kumaadmin kokunotori nemaregister vane mabhuku ikokoko vane mabhuku. So handizosiyo hangu kuti guys make tida kuti ndiite sei enderera kumberi kona. Ya kunesu edu vamwe tisiri mumagrupu tichangoita plani asi mabhazi auya extra vanoda kuinda please endai kumba because zvavari kuita zvacho ndonyatsotoona kuti zvakaoma mukatarisa zvakaitika last week Prime Town zvazvisiri right. Saka zvokwadi vanhu ngatiinde kumba upenyu hahutengwi kaviri. Because vazhinji vacho sesu zvedu tiri kuno takangogara tasiya vana kumusha asi kuti hazvisi right kungozonzwa konzi mai nababa vatsakatira joni vana vari kumusha guys imbozvisa mubhutsu dzevana kuti vanofila sei nokuda kwangoti hanzi handisi kuda kudzokera kumusha.
no mazimbabweni kana paita option yekuti kumba handei kumba mozodzoka zvenyu ukasiya wabhadhara hako renti yako ye2 months kana 3 months uchimbonoonera kuti kuri sei. Umwe wacho angona kutoenda kumba utonosvika kumba kuya kuya kutomuitira zvakanaka utotanga utorarama uri kumba ikoko. Saka we never know kuti sei zvada kuitika nguva ine pamwe Mwari. That's selfish guys. Kungoti people ka vanotora zvinhu zvese zvese zvavanoona kusocial media zvese obva vatongofunga kuti everything is content. Munoona tatove neproblem yekuti even ukaudza munhu kuti this is not content anenge achingofunga kuti sisimeli because the content creator vakuita content and pano padiaries kana tichitagona kubatsira umwe vanhu vasire pano padiaries but tiri kuziva kuti vanhu vedu vadzingwa chipitipiti vasina kurongedza vasina kugadzirira vaenda kumba vasina kana furniture andika tingarwadziwa here panapa kuisa ma10 pounds 5 pounds ekuti utangire project yeuko tichatoziva kuti uri munhu wedu wepanapa wabva nekumagrupu uko tingarwadziwe isi tichibatsira mwana tisingatombozivi. We are not, my diaries, they are not heartless. They are not heartless people. Yes, you can see them writing mean comments, but they are people. For them, kuti vatopinda mu magroup diaries, kuna kuti kune ma conscience kuseruko. Vanhu vane ma conscience. Munhu asina conscience munhu anoutinya umuwana pa group rakafanana diaries, unomwana kuma group akafanana se ayo. Mumaziva. Ndoko unovawana ikoko. The fact that pinda mu diaries, kuna munhu ndino kuti kuna mwana pati pa diaries panapa, they don't even go kune mamwe ma groups. Ndine vanhu vanekakirita ndine timu rangu rakakirita TikTok kundifollowa ka 0 followers rine 1 following anongofollowa diaries kuTikTok uko chete ane 0 hobo andiri kuona aka ndokuti kokonzi ani takatevera kuti kuTikTok ndiko kwamunenge makutambira handiona ndutara vanhu vakuru vasinene zvakawanda vakatongoti kutevera kuti da kunohwa zvedu nyaya dzinenge dziTikTok kuti TikTok vanenge vachitaura nezvedu handiona kwete vakasara vakati aisi TikTok atizvigoni andiwana saka tichangomirira pamwe tichiteera iwo zvamunenge muchiita uko muunza uko avana magrupu akawanda munhu ane group asimila negroup rekwasetilda ndo group ranaro nemamwe magrupu enzo zvecharity so they are here for a reason avagwadziwi kuti iwe wakatitarisa kana uri mudiaries waenda kuZimbabwe konzi stati yako yehuku chiitawo zvehuku dzakwana kuti bhero rako iro chitangawo uita zvinhu zvako takawanda panapa mufunga tikatora iti mukombauzari munhu wese andika $, totenga mabhero mangana topa vanhu chitanga business rako uri kumba kuenda kumba totanga mabhero mangana kungoti munhu wega $, totanga mabusiness futhi kuna vasingazobvisi $, ndobvisa $10 anoona umwe $15 kuti munhu wese totenga mabhero mangana ekuti chakuti iwe rako bhere wawana start wawana pekutangira whether wasoti tuka but isusu kuna mwari takakuita zvakanaka uchadhilana naMwari wako totenga mabhero mangana hamunzwisi problem unofunga kuti everything is content reality this is a harsh reality. Harsh reality ndoiziva iyi life. I know this life. Amundu udzivi. Asi zvokuti ndikuverenga ndizvizivi ndaitomhanya. Ndikurangarira pandakaenda kunhikirira ndokutaura yekusprings yekusakani yayi. Ndakarira muJoburg mumhotel bvunzai Simba Chikanza navhuka. Ndakarira ndichitadza ndichitya kudriver kunosvika ko because ndaudzwa kuti vakabloka maroad. Ndikati ndine mapepa but still ndiri one munhu wechikadzi. Ndoziva sekuti road yandikushandisa kuti ndidriver ndichienda neko kurunzi vakabloka maroad. Ndinosvika ukana vakati atine mapepa kokatanga kutoa kutokupisa ndakarira mo 24 unosvika the very day ndakazoenda mangwana ndadziva kuti vabuda muroad hasi muroad ndikanopaka pahotel vakasimba Chikanza navhuka Zimbabwe vakati tichitsvaga pekurara murare musaenda murare mutown muJoburg ndikatsvaga pekurara muJoburg ndikabhuka pekurara ndichiona maupdates ndiri muhotel kuchingonzi masenseni vasati vaenda kunoita manhingikiri maroad block avo ndobva ndamukira kuenda vakasara ta maroad blocks ndave kukembe kwanga kune vanhu kuritikawo life yako kwaunenge uchiita kuritika kwaunenge uchiita life yako vanhu vozotanga voti vozoya voti muri kuita nhikikiri muri kuita content harsh reality ishi iripo tiri busy kufollowa makuhwa but life dzenyu dziri at risk kuSouth Africa. Come on guys, pamwe pacho ngatishandisei brain. Nyaya dzevanhu hatibudi todzida but pane zvinhu zviri pressing zviritori very important right now like your lives handimaona certainty yekuti saka pachafamba no one knows what's going to happen. Pamwe kuchenge kuri peaceful, pamwe kuchenge kuchifiwa, pamwe kuchenge kune bloodbath. Who knows? Handimaona, who knows? Let's not do that guys.
honestly speaking tiri madzimai tese tiri vana baba vana nzvadzi tese andika nezvinonge itori kutiktok kotaka I was studying pana hanzvadzi vavo vakakwira waichinesana kuti vari kushushikana saka toita sei nezvinhu zviri kuitika izvi munhu wemurume umwe anongoyongo kusiya kutuka woenda wazvitaurira tiusazvitaure izvozvo sena nesu iwe wega tina kudana kunista rako chirega vanoda kuteerera vateereri iwe darikira simple pakashata zvaiko zvino zvakasiyana munoona kuti nemhakaendi kudaro this is politics, this is political. Muri kuona pane vanhu vari kusa zvandiri kuti zvakasiyana this time ndezvekuti pane mari dziri kufandwa vana vari kufandwa muri kuona maleaders aya vane mari vari kudya mari vari kupiwa mari saka they will not back down vari kufandwa they are being funded kuti vaite zvinhu zvavakuita because this is politics. The idea is kuti vakudiscredit ANC vabvise ANC mupower vaise imwe party of which we all know kuti hazviitikira ANC haibvi andika kunogona kubva president kopinda mumwe but ANC neizvi ndatoda kupinza mutsipe but zvinenge zviripo andimona hazvibvi zvinenge zviripo andimona so ipolitics dziri kuitika idzi propaganda chaidza kuti they want to ANC hona yakazodai because remember the whole world is watching dzimwe nyika vana France chaicho vakutorekodha news dzesouth Africa idzi vachitopa vanhu kuti South Africa kurohwa vanhu kurudzingwa kuti dzimwe nyika dzikutobudisa maupdates enyaya dzekutika South Africa pasi rese rakatarisa every nyika is watching kuti South Africa inoda kumboita sechinyi chikuitika vari kutouraya vanhu zveshuwa vari kutodzinga vanhu zveshuwa vari kutorova vanhu zveshuwa nyika dzakatarisa haimbiani adawayo andimona nyika dzataka kuita cut ties neSouth Africa. South Africa vanofunga zvavo kuti vari clever, they are not. As much as South Africa ine upfumi ine chipa there's no country that can sustain a living on its own kunze kweBurkina Faso yakagadzira nyika yayo. Burkina Faso yakagadzira nyika yayo. South Africa vari kukangana kuti kune musha wemacriminals as well, musha wemarobbers as well, musha wechi ivo pachavo pasina mboti maforeigners ivo maSouth Africans pachavo vanotamba nefuti iyo maSouth African pachavo vanobhomba maATM avo iyo South African pachavo vanopisa zvikoro zvavo vanokanganwa handika right now vachasara vasina nyika inomira navo yakavatsigira because ndo nyika dzavari kukawanda saka vakuru venyika idzi vakatarisa vanenge vachizofila sei vachiona vanhu vavachikawanda vachipiswa vanhu vachirura vanhu chidini pasi rese right now nyaya idzi dzamuri kuti hamuri kunzwa imini ndiyo musingadi kuzvinzwa pasi rese is watching the news in SA pasi rese because vanoda kutoona kuti zvinosvika kupi zviri kugumira kupi news ndinhasi vanachiverenga France ichinyora nezvekufa kwevanhu maMozambique 5 aya kuti vakaurawa vanhu 5 nenyaya xenophobic attack vachinyora sezvazviri saka as much as vari kufunga kuti vari kugona ka South Africa is going down the drain iri kuenda kumawere it's going down the drain South Africa yaya down the drain zvichangofanana kuti vane mari vagara vane mari vasina vana but majority yevanhu ichatambura mirai muone muri kuona kuti vana Ghana toclose madeals Ghana yaita pull out nemadhirai yakati yati ndio game ravada kutamba maona kuti you're not going to protect vanhu vedu vari kuita chingwa chinokanaka tika mine wedu wegold they pulled out handika iko zvinokuti dzimwe nyika kuti mashoprite enyu kuno kwatika atiri kana kumaona tisai ndokutanga kwazvo kuenda so saZimbabwe iyi yavari kuti Zimbabwe tinonhuwa vachange vakunobva vachagara nesu muZimbabwe vakunhwigwa full time because vachange votiza kunga kwavo nyika iri padhuze neipi Zimbabwe, Botswana, Lesotho, Zambia vachange vomanya vachipinda munyika medu imomo kunogara because pazviri kuenda kunamira zvakanaka ndida kuti munyatso kuona kuti zvaiko zvino guys tingarwadziwe handika nezviri kuitika but nyika iyi vari kudistroy nyika yavo vega ndati malandlord akavaka dzimba akavaka marooms vakatora maloni kubhengi vachivaka marooms ari standard kumashure omwe vachisa maensutu vachisa matoilet mabathing room kuti zvivape mari update ndiyo yandichapa kusvikira zvaita chipo ndichange ndichitofamba netrending news iwe kana kuti hausi kudzida please just stay away from those updates and more so vatora zvikwereti vakavaka marooms vakatemba kuti tine vanhu vanopinda chitenga marooms sarasa makombi achapaka because foreigner ranga rakazara ranga rakadira raimuka every day richienda kubasa vachikwira makombi maSouth Africans hadi kushanda ndo chokwadi handimona vanoda kungozvara vana chipiwa grant vachingozvara vana chipiwa grant iko zvino makombi akomuleta kuna business vakapaka because vanaikura chienda kunohasla Islam member makombi asla idisaster kana South Africa kwa havasi kuzviona maSouth Africans so makombi driver very soon vachitaka kupanikirana nevanhu
vemanga chituma chivava handimaona kuti makutengesera business tapaka handimaona tatopaka right now mauber zvese so everything is going down haywire handimaona vanopa zvedzimba Christina Sati vanoita kumabhengi chako vanhu vangachitenga dzimba idzi angari maforeigners vanhu South Africa vashoma vanofunga anogara nemutondolo wake hana problem right now banks are going to suffer everything is going to suffer South Africa guys chamuri kufungidza zvinhu zvinochasafa vaipinda mashopu vachitenga gusari chedu Zimbabwe haridi nzara right tikanotenga gusari remwedzi wese and vanhu vemuno vanotenga gusari 5 inonzi chibraipeke 2 kg otenga mazambani magwiraya handimaona ditapole otenga fish oil yake 2 liters andika nerice ya tastic ndogosari rake remwedzi zvinhu zvaimira nemaforeigners ndiwo aita kuti zvinhu zvifambe anoita kuti ikonomi imuvhike now vari kuclosa kwese madeals muchaimirai South Africa regai vanhu handinoda kuburisa vanhu regai vaite zvinhu zvavo give it 6 months you will see give it 6 months mapresident maminister mamwe ari kutaura kuti medweka zvinhu zvamunoda kutanga izvi ipai vanhu ava mapepa let them be legal in the country document everybody because hakuna nyika zvamuri kuita izvi nyika iyi muri kuuraya nyika zvikanzi tozvionera handi zvari kutaura but vamwe vari kutoona tourism sector right now vanhu vese kumakwanda news kuti vanhu vakabhuka kuti vari kuenda kuholiday muna June vese they've withdrawn vawithdrawa handi muri kuona so isusu takatomira kutorawo kuti after June up tichaita sei if we see kuti vari kukonzera mberi nekuzviri kutoita nasty we are going to withdraw even function yedu because hatingaise vanhu parisk. We cannot put people at risk. Imagine kuti industry hotel sector ta withdraw matakuda baredi back because of zvikuitika. But vari kuluza magigi mangani. It's going down the drain. They can't see because of the hate that they have on foreigners. And so and this is the guy to one kuti zvichafamba sei. Vada kufona taurai vakakwira taurai tinzwa. Simeli Muse. Riraita unkanjani? Tiripo. Ina mundongo tauro kuti rambai muchitoposta ma-updates tinotomada tinoita kutoziva zvikuitika. Ivo vanenge vachiti why muri kuposta kana usingafake post iyoyo unongodarika uchienda. Then pamunozoisa post yavo yavanofarira iyoyo ungokomentawo kwete kuti anzi muposterei mavideos muposterei maupdates what ivo vanhu vanenge vasingadiwo maupdates vanongodarika vachingoita ndozvadaida kutongotaura because zvinototibatsira of course tinenge tichizvinzwa panews but sometimes unenge uri kubasa usingakwanisi kuteerera news unotoonawo pasocial media zvamune mapost saka rambai titoposta zvototibatsira izvozvo. Right. Thank you very much, my sister. Thank you very much, Kola. And more. So, guys, pakaipa ndo zviripo. So update Christina wangu achibvunza decide ndangoti maybe let the global group discuss and finalize Coco, then we'll bring the update. I think that will make sense. Let them just discuss, they finalize, then they will bring the updates. Kunoko. Ini muzati nyaya dzevanhu ndodzida guys. Mudziziva kuti nyaya dzevanhu ndodzida nyaya dzase kuda kwamunodzida tose toda nyaya dzevanhu but chasai ndiri kudzisiya mazuva ano totomhanya nemaupdates aya focus yangu haisitombori kunyaya dzevanhu focus yangu zvetiri kunyaya dzekusouth Africa dzikuitika because titori attached ndobva ndatopinda personal nazvezvo makambona chikumbira nyaya dzevanhu dzise dzaive kudzana King Solomon idzi hatina kana tomboita basa nadzo ndaingori nekufungwa chichiri kuitika chichaitika nasi kune vanhu vari safe here nasi chichaitika kana kudzikomenda makambona chidzikomenda asi nyaya dzevanhu ndodzida asi kuti ndatomhanya kuti tione kuti chii chiri kuitika zviri kufamba sei imi mweya moti mutoyetsa kuzvoti but tiwo havana kutombokomenda nyaya dzevanhu kureva kuti vari kutori serious vakutotsvaga kuti imi guys tine hama dzitoriko kuSouth Africa uko tine hama dziri kuSouth Africa dzakatowanda zvokutodaro animaona tine hama dziri paground
ikoko kuesesa kutoti right now vanenge unotoda kutotambura chitokufonera dzoti unosvika kuti vachibati kudii apa tokuudza kuti baya dead guys boys dzangu last week ndakati pamwe mwana watete wangu mari katirwa pasi kuende kudeni akaenda kumba nezvinhu zvakasi akabhadhara katomwedzera mari yekuti aende kumba nezvinhu zvake zvikapinda kufambira mberi havasi vanese manje varizoenda panews andiwani havasi vese varizoenda panews havasi vese varizoenda panews so chingoripo guys taura chokwadi ndoimwe yainetaura yekuti kana uine kamari kako kwanga kasevhaka kumasabhuku kumadeals ekumusha kwenyu kwakaberekwa kune rikuvuto kwako kuya kuna sabhuku akupe munda uri uvake akupe munda uvake akupe munda uvake Hello. Hello. Muri right here, asikana long time. Muri right makadini. Ndiri right. Kuri sei kumba nevana? Ndakuri nani. Ngakusei vana. Vana vari nani. Nditi. Akapora here wechigumwe. Chiri kuita zvakanani. Kuita zvakanani, right. Ko imi masiso ari sei? Ari kungu asati anyatsoitawo zvakanani. Ngori zvavamuri izvozvo. Ndakangomirira kuti kuenda kunyika kuno. Okay. Saka ndachida kubvunza kuti kwenya kusati kwakuita honde here dzekuitika idzi? Kunoku. Hakuna. Hakuna. Safe. Alright. Tirega ticheke kuti muri safe here ikoko. Because kumwe uko hazvina kumira mushe. Kunoku asati ndanzwa mbuchi. Okay. Alright. Saka kukanzi kwatingakuita hondo mune plan. Mudi manje nemedi. Muri kumbona zvirikati hamuchingoti mazano enyu niye kuti maziso hamuchakwanisi kuona TV stuff. Muri kumboza zviri kuitika kunze uko. Ndozati kazhinji unonyatsokuona kana une maziso manje mimi hamuchakwanisi kuverenga, hamuchakwanisi kuona saka pari trick. But muri kumboziva here zviri kuitika kunze uko. Aiwa handisizi. Zvachose chose hamusi kuziva. Vana havasi kutaura. Pamuda unenge handisina kuti ndati ndanzwa. Alright. Saka zvevanhu vari kukuvadzwa vari kunzi kurawo kuti vanhu maforenesi achinzi budai munomu musi wa30 budai vamwe vachitonzi musi wa15 nemazimba akawanda nevanhu vari kurawa nemazimba akawanda atakwa tiri kubvisa panzvimbo tichinoisa kumashelta uku. Hamusi kuziva vamwe vari kupindikwa door to door mudzimba hamusi kuzviziva. Kunoku pamwe asati zvasvika ndikuda. Tingonamata kuti zvirambe zvakadaro. Pamba munogara nevamwe kuti mogara beka. Togara tega. Hapana vamwe varipo. Asi kumarisevha. Patiri. Kumalocation achi. Kumalocation. Kunonzi kuchii? Kunonzi kwakutama. Kwakutama. Asi kumazimba. Handizvona kunzwisisa kuti kungati chii. Munozama kutozara vanhu vemosi. Alright. Right, just be safe, my sister. Just be safe. A lot vanhu vafa.
vanhu vafa, vanhu vakuvara, vanhu vari kudipa patonyoresa mazita ekuti vanhu government ise pasi cheko vanodzi vanoda kuenda kumba vaende kumba koza zvinomira mushe. So I just kubva 2 days ndichingofunga kuti ndoda kufondera ndibvunza kuti zviri sei, kuri sei, muri kuzviziva here? But again pfungwa dzangu dzaingoudza kuti muri kuzviziva sei, hamuna chamunogona kuverenga, hamuna chamuno paipa maiona TV maigona kumbosangana nazvo, but now zviri different. Hatina tombozviziva. Right, mugara muchibvunza vakomana vakuru kuti vatarisani mune TV kuti vatarise update kuti chii chinenge chiitika, vaite vachitarisa kuti vachipai update kuti zviri kufamba sei. Kana muine paredhiyo potai muchivhura zvakare muchiteerera kuti munzwe kuti zviri kufamba sei, zviri kuita sei, because munogona kusvikirwa pamba makarivara zviri kumwe vakutoita door to door. Alright, madhodha basa. Alright, iripo ndatirega mucheke ndione kuti zviri muri kuita sei, muri kudi. Alright, maita basa. Alright, iripo. Okay. Oh, maskani. Pane ndaitoda 2 days ndichifunga sotorogona kuti vasingatosivi nokuti havachaoneka TV, vanoona sei? Havachagoni kuverenga zvakaiverenga futi pamafoni kana pai, vanoona sei? Ndatove ndichifunga tichingosoona sezvo vasina anzi vari kuzvida here zvamo. Ndo matauriro avo wangu, ndo matauriro avo. Bvunza vanhu vese vari pano, ndo zvavatori zvozvizvi, ndo zvavatori. Chero pari kupisa sei vanongodai vatovajaira isito zvatoti vatori mugudhumudhu kana vakadai. Vari kuLimpopo, vari kubvunza akaipa. Tongoramba chingonamatawo kuti unozati sometimes maidzembe pamwe zvinogona kuti kana usingasaoni waifarira zvinhu izvozvo unogona kutoavoida kana TV yacho andowana. But anyway, we don't know, we just pray and hope kuti varambe vari safe, kuti varambe vari safe. Tongoita kuti varambe vari safe vakadaro. Mwari angoramba akavachengetedza akaisa ruzhowa rwake pavari ipapo, because vane vana vari vega nevana ipapo. Umeona? So guys, yes, I will see you on Saturday. I'll see you on Saturday. This week ndine tuma offer angu nhasi neSaturday. This week, next week futi ndine tuma offer. Yeah. So kulipa hakuna noise. Karikai for now hakusati kwave nenoise. For now hakusati kwave nenoise. Hatisati aziva kuti kumberi kuchadii. Ndikatione kuti kumberi kuchaita sei. Kana ukaramba kwakanyarara kudai tinotenda Mwari. Tinototiwo vamwe vatidzi vabve vaende kuLimpopo. Vari uko vasingadi naomba vatidzi vaenda vazvokunogara kuLimpopo kunenge kwakanyararwa. Tisati asiva retina kuti zvakamira sei. So guys, me I'm going. Let me go. Let me live and laugh. Ndaenda TikTok zvangu. I want to go TikTok one day. Team my TikTok, let's go. Nguva iko ndasina kurumidza kuti ndikuenda kugym kanguva iripo 3. Kana ndabika kuti gym. So guys, I'll tell you, ndai munonyoresa kumagrupu amuri. Kune group reCape Town reDiaries, kune group vanodaira sei vasingaoni, vanodaira anosvika pakuziva ko vamwe vanoverenga vane mapundo aya kudai, vanoverenga sei, vanoziva kuti bhatani rangu rodaira rirapi, vanoziva, havatonyori, havatombotaipi, vete zvokuisa maaudio. So patience titozongona ndizivi, ndigaitione kana kwaramba kwakanyarara totenda Mwari, vanhu vanoenda kuti tonogara kuLimpopo ikoko. Umeona? So guys, yes, we'll talk again on Saturday. Vari kumagrupu Joburg ine magrupu, Cape Town ine grupu, Durban ine grupu. Nyoresa kwauri. Anditika nyoresa kwauri ikoko kuitira kuti zvinhu zvienderere mberi. Nyoresa kwauri ikoko. Ani muri kunzwa? Anzi ndokumbira link reketi mahedaneta guys. Zvema link izvi madhimini arimo mucomment section imomo. So that it is not manual. Once it's smelly, let's use a form of registration. That's what we are trying to do. Form of registration. Teacher kuti vakaenda kumagrupu kwavari koko kune register. Vochandi kuzvozvoitwa saizvozvo. So musauye kwandiri smell register, please. Don't come to me. Andika, don't come to me muchita register. Handisi kuregister kunyora munhu. Endai kumadhimini koko ndokwamunononyogwa ikoko kumadhimini uko. Madhimini achauza link.
achaudza mazita toona kuti vanacho vangani indozo I will take it from there kana mazita chona adini auya anomaona hanzi tokumbirawo mazita guys pinduraiwo kufambira mberi hanzi tokumbirawo mazita emadhimini ari kubvunza mazita emadhimini kufambira mberi maadhimini api acho ekupi because madhimini anozikamwa ekupi ekapara edhobheki ekupi madhimini wakuda ndekupi madhimini anozikamwa aripo madhimini tiya aripo madhimini mupe iwo madhimini usho fambira mberi mupewo madhimini right guys me I'm going TikTok see you now let's go